Hi guys, hello guys, say hi guys, how are you guys? Mamuchinyepa kuti me musipo mamoyo. Aiwa, ndati ndinozouya na 6 ndadzoka. Hauna kuninzwa here. Ndatika na ndavepo inga 1. Ndatika na ndavepo ndichauya ndavepo maskati ese andisi kubatika. Ndikati ndichabatika na 6 dzekuno ku UK, 8 dzeku Africa. Inga ndataura ndiwo sina kunzwisisa. Hausi kunzwisisa chete. Hello guys, say how are you? Yes, thank you very much Florence. Thank you mwana wa mambo nekuya mchitega vamwe. Thank you nekuya mchitega vamwe. Namba yedu anti munoiziya. Namba yedu munoiziva. Itai mve mangosvika ipapo. There is a lot because nyaya iyi yakati rebei. Handitika nyaya yakati rebei. Saka ndati muuye kuitira kuti kana vadhunamisi vakati joina yes Dre mwanangu, how are you? Kuti vadhunamisi vakati joina towana kudini, towana kuvapo mukana wavo nokuti pane zvakawanda zviri pano. Anditika pane zvakawanda zviri pano. Yes Chennai, how are you? Thank you very much guys. All of you, where are you watching from guys? Where are you watching from? Tichimirira kuti namba yedu ikwane 5 wire. Where are you watching from? Where are you watching me from? Hauna kunonoka Jones Melissa, hautorina zvako kunonoka. Hautorina kunonoka. Hautorina kunonoka. Where are you watching from guys? Time Chinyora, hi Gertrude Mariri, how are you? Kanisha Mia, how are you? Yes Cynthia Foya, she say Yanz mabata nguva. Aiwa indi no bata nguva. I'm always on time. I'm always on time. Hans Natakwa, I'm watching you from Peterborough. Thank you, Taku. Love you, Taku. Carol Mofu from Bedford View. Love you, Carol. Daddy Rai from Botswana. Love you, Daddy. Flossy, South Africa. Love you, two sisters. Hello. Brian Kevo, Bamnini, watching from Germany. Germany is in the house. Yeah, Nono is watching from Boxberg. Yes. Thank you. CCTC is in SA. Maria Piri is watching from Kappa. Tika Masa is watching from America. Sarut Zaim Secure from Pretoria. Wow. Yes, guys. Where are you watching from? Lisa D from Zimbabwe. Kobulawayo. Kontututhiatunga. Right. Patience is watching from Cayman Island. Wow. Cayman Island. Yes, Mag. Yes, Tinasisi Bolaza vari pano. Ruda kuzati muri kumbocha muri kupi. City of Mujolo, Cape Town yapindira. Tinotenda Priscilla from Kent, UK. Thank you. Tatam from Tatam never koma muri kupi Scotland. Vancouver is Scotland. Yeah. Rachel Duri, Cape Town. Austria. Memol Sakira is from Austria. Wow. Kuriseku Austria. Carola from Dubai. Hey. Kuriseko ku Dubai. Ndoda kumboona kuti tiri kupi tese. Ndosaka ndiri kuti tuonei. Hands watching from Duke and Slay. Cape Town. Hands nasije hanzvadzi yangu Jimmy ri kubvuma rambai vakadzvanya. Aiwa zviri kuita hanzvadzi yangu zvona ndisingasapfeki zvona ndiri kuti ndoda kupa vamwe zvose ndakupfeka. Naiwe. Ndakupfeka ndenda kwanga saka ndopowo mamwe maCOS angu ndoakupfeka futi. Saka zvacho. Watching from SA Deliwe, watching from Fiji, this one is watching from UK. Naku watching from London. How are you? How is London and Naku today? This one, Shez is watching from Pretoria. Pamela is watching from Kappa. Pems is watching from Malaysia. Spiwe is watching from UK. Matima Zuru from Harare Kambuzuma. Flosima Nika 4 ways. Ndoko avari. Mwana wa mambo amuna kuchora murikupi. Aiwa. Tirikupi. Beauty is in SA. Thank you, Beauty. And tata vanzi Canada. Ora, yeah, Canada. Canada, for sure, it's Canada. Yeah, it's Canada. Yes. Yeah, Canada. Yeah. What is in Canada? Hans Nawadza watching from Rustenburg. How is home today? How is Rustenburg? And then Tembi is watching from London. Edith from Dubai. Yes, Kari, no. Jiri say Milton Keynes, Clara Mashongamente. Jiri say Clara Milton Matumbe Mumpi. Jennifer from UK. Benia from Botswana. Kwenda from Mashingo.
Nompilo from Johannesburg. Messi Malao, where are you watching from? Mimi from Chinoi. Alpha, Cape Town, Peku, Zimbabwe. Hampton, Lisa Hampton, Peterborough. Oh, how are you, Lisa? Sharon, Freetown, Sierra Leone. Harare, City of Reggae. Irene Koza, SA. Precious, Cape Town. And the network is playing up. I think it's way come. Patience from South Africa. Cheza from Joburg. Aiwa, Muripo, guys. Thank you for letting me know. Kudzai Mahleka from Bulawayo. Ebulawayo. Hi, Edith Makope. How are you? Paida from Rivonia. Janet from Node. Docas from SA Limpopo. From Bedroom. Ande. Alright, guys. Happy from Cape Town. Messi Maswani, se Murora wangu from Leicester. How are you, Murora? Kurisei kumpa. Aswatu zogairi. Basa Murora. Yes. Ndapo was watching from Port Elizabeth. Yes, I know Takwana 500, but then don't go Morosa Oka Timu. Nishawara naro Timu na okay. Brenda from Germany. Yes. Guys, can you hear me, guys? Can you hear me clearly? Meg Rinashe from Southampton. Can you hear me clearly, guys? Bahle from Wanke. Bahle. Rufaro from Chitown. Chitungwiza in the house. Lucy from Gumbonjanda. Right. Murukunizwa juri right here, guys. Can you hear me clearly? Can you hear me clearly? Murukunyatsandinswa here, guys. Mem Mati from USA. Thank you, sister. Watching from Jishavane. Guys, murukunyatsandinswa here. Right, people are hearing me clearly. Shakanaka. Right. Maskwera say, guys. Maskwera say, Maskwera is sukunoku. Nasita uya pana papa. Ndofunga makanzwa. Makaona live ku podcast ya DJ Sparks. Anditika na zigo. Kuneva sina kuiona. I urge you to go and watch. Anditika ku YouTube. Mova ma subscriber ikoko. Kwa DJ Sparks na zigo. Ku YouTube mova ma subscriber because iti murangu ndo wafarira zoti ndiwafana ndino wafarira zvisinga iti saka imova mano subscriber ikoko mova maona the whole interview yemurume wa Bolt Cutter aive murume wa Bolt Cutter ainzi Dunamis munomuziva ainzi Prophet Dunamis munovaziva nava vaive Bonnie na Clyde vachifamba vese nguva dzese asi tasingatombozivi nezve break up yavo tasingatombozivi nezvekuinda kuNigeria tangasingazivi nezvekunodini kunorombeswa nehari takadozowa zvichibuda uko kupodcast vakomana vachibvunza kupodcast ndipo ndatotorohwa nehani ndikatega nditsvake Bolt Cutter handiti ndiri kutsvaga Bolt Cutter abva atondibatawo akati aiwaka ndofunga interview mateiona ndaona vati suppose inini ndine side rangu ndoda kuti ndimbokutsanangurira kuseni aiwa ndajima naye achinditsanangurira ndikapedza ndikageza naye achi ndazoita kutomukata because the story is long ndikati ndakuchipinda mota kuenda kubasa manje tozotaura chi manheru kana wauya palife saka zvimwe ndichazvinzwirawo pano zvimwe ndanzwa hangu but zvimwe chi andiudzawo hake saka there is always two sides to a story, guys. Akuna story ine side one. Story ine side one. There is always two sides to the story. Handika. So, techida iri kuzonza chokwadi. Kuti chokwadi chibude pane pachida vanhu vese vari true. Ndosaka ndati Dunamis atisukuvarira panze. Handitika. Kana uripo uchida kuzozvidairira, handika odaira. Handiti. With me in my possession, guys. Handika. Zvatumirwa na Bolt Cutter. Ndine number anosvika 19. Andichazokudza kuti manamba A. Ndine audio, ndine chats. Anditi ataura side rake istozokuudzai kuti zviri kufamba sei. Anditika. Right, regai tsinga waste time today Prophet vauye. Prophetess send yenyu request yenyu. Send your request Prophet Bolt Cutter toda kuti mukwire pa live vanhu vakuonei. Send ai request uya yenyu send request tiku edei. Send ai request yenyu whichever account yamukushandisa chingotaurai kuti I'm here antika tobva takuedai antiti yes itai kuti mudaro itai kuti musende ngikiri request yenyu
tiwane kufamba nenyaya. Dunamis, I know you are there watching because watoona post vaccine obvious watumirwa nevamwe ukaona kana watoona, so we want you to be there. Anditika right. I'm adding you prophetess Bolt Cutter. I'm adding, and this is not prophetess kala to go kwere. I don't know, but anyway, yonke insipo yawasha. Anditika yonke insipo yawasha. Saka whatever tinongodana ipapa nguva yoyo ntishosho. Anditika right. Hands ndite zvara vangu Dunamis. Tawanda ndite zvara vako pakuti kudini pakuti chi. That's saying adding. It's saying adding. I don't know. It's saying adding. It's saying adding. Adding. So I don't know. Mrukuona ere nda accepta. Irikungoti adding. I don't know kuti mrukuona ere kuti nda accepta kana kuti amuna kuona. And it's tika. Irungoti adding. Thank you, mwana wa mambo. Irungoti adding. So I'm not so sure what's going on. Let me guys, anyone wanoda edda, I'm adding you hither. Ndione kuti iri phone yangu iri kana network yavo. Right, I want to add somebody else, guys. Pane munhu anokwanisa here kuti aise request ndi uyana green button ndikwanise kumuedda tone. Why is phone yangu kuti connection failed? Zviri kufamba sei? Right, ndokumbura munhu asenda request, guys. Right, I don't send my request. Right, let me see how it's going. Right, I pinned. Yes, now. So I should be able to add in South Africa one. I should be able to add here. But I'm saying that funga network yang. So it seems as if network here. Which I took to add more essay into one. Kutino yaso itaire. Right now, Edith iringoti adding, iringoti adding, Edith iringoti adding, Yaramba Edith regandi ikira ku edda Barbara utone, but Barbara ko essay ya usukese ndokeda ku essay tuone kuti Barbara apinda. So what's going on? Hello, are you in essay? I'm trying to add you talk. What do I say, Barbara? Aiwa, ndiri ku Athens. All right, saka dona ndikudabula ku essay tione because essay neZimbabwe tinyaso kuona. All right. Guys, mnari ku essay ngapinda vane network dziri strong vari ku diaspora. Ndikudabula ku essay yatry kupinda mastokozo. Right, let me try to add mastokozo itione. Iri kuramba essay iri kuramba network yenyu iri kuramba. Tikambo try loveness tione. Iri kuramba vanhu ku essay network yenyu. Vese ku essay kuti ameno regatione kuti tinogona kupinda here. Tiri kupinda here. Network iri kune saka ndinoda kuzama kuedha kuti vanhu ikaramba prophetess no problem ndinofona pa WhatsApp haisi nyaya but ndachida kuti muuye. Right, try kuya zvakare prophetess connection failed. Iri kuramba essay iri kutoramba zvokutodaro iri kuramba zeku essay number dzidza ndikuona padzima request aya iri kuramba. Right, sisters muri kupi? Hello, Zia, uri kupi? Ndiri ku SA ndapinda ka. Good. Right, saka let me try Bolt Cutter. Thank you, my sister. Right, Bolt Cutter chisenda tione. Send request tione Bolt Cutter, send request tione. Send request Bolt Cutter tione, send I request tichiona. Send I pane we SA yapinda, so I'm sure network yacho yabva yabata. Send I tione request. Send I request tione, send I request tione. Send I request tione. Send I request tione. Send I request tione. Send I request prophetess tione. Send I request. Kana ngo type out add. Type ikuti add. Type ikuti add prophetess. Type okay. Oh yeah. All right. Trying to add you again. No, anayo node goes aripo kuti adding. Let's see. Yes, but andina kwanisa kuona imanje muri blank. Maybe ndini but muri kuvaona here guys.
handisi kuona pari blank side kwangu, but kwamuri guys, can you see her? I just want you to see her, not me. Inini hai ndiri bo muri kuvaona here kata muri kuona vanhu ndiri kuona macomments handisi kuona imimi kwenyu kumusoro kuri blank. Inini handisi kuona kuri blank, but anyway it's fine. You don't have to see me. Vari kuti vanhu vari kukuonai, so Anzen you can hear you, so it's okay. Right, tinokuinvita ima inini pano pachirongwa Prophetess Bolt Carter kana kuti ndoti Gogo Bolt Carter zvose zvinongoita nekuuya kwamaita pachirongwa mushure mekunge maonawo program yakaitwa ndoti ex wenyu zvakare vari baba vevana venyu. So toda kutanga nekuti tibvunze nekuti tikupei mukana uno flow mutsanangure zvakataurwa nezuro. Pane zvakawanda zvakataurwa, imi mutsanangurira side of the story renyu, mudze Zimbabwe side of the story renyu kuti rakamira sei, then patinenge chida kuzobvunza tozobvunzawo kuti ako pakati pavakataura ko pakati kana vachinge vakangana muchitsanangura kuti zvive clear andika, then totangira ipapo. Mukana ndewenyu zvei. Alright, it's okay. Maita basa sisimeli nekundipawo platform yenyu kuti ndinge ndichitaurawo side restory rangu. Ndofunga pane saying yandambokudza makuseni yandikuda kuti nditange zvakare kuti nditaure nayo. Handiti ndichaedza kuti nditaure ndakagadzikana, nditaure ndakaita sei ndakagadzikana. Ndofunga ndambotaura ndikati the greatest are also human. Handiti ka Yes. The greatest are also human. Yes. Kureva kuti I may be great kune vamwe vanhu through mabasa ndinenge ndichita ndichibatsira, but I'm also human and I'm not immune to problems. Of course. And zvakafanana na Dr. Chiremba anorapa vanhu muchipatara anogona kutoita operation pane munhu igotova successful handitika, but iye atoriwo nechisemu chirwere ichocho, pamwe anenge atori neproblem yemakidneys but agotongo attenda patient inenge nechirwere chemakidneys yotopona handitika. Ndo panopinda saying yekuti nganga haizvirapi handiti, asi hazvitadzise kuti basa rauri kuita iwewe rive nemaresults kuvanhu nekuti iwewe une problem yaunenge uinayo. Kana Paul chaiye mukati mebhaibheri hanzi he had a thorn in the flesh, akanga achifamba achibatsira vanhu, Pauro chaiye atinotozikanwa, but aine munzwa wanga wakamubaya mukati menyama yake handitika. Ndangoti ndingopa jekesa ipapo nokuti ndinoziva kuti vanhu vane matauriro avanoita. Ndine macomments angaswera ndichiona kuti ko iye anogoshungurudzwa nemurume sei, murume aitaura zvechihure but iye achibatsira vamwe matambudziko emba sei. Ndosaka ndati nditange nekuti the greatest are also human. Ndichinopinda mukati menyaya yangu, ndofunga takasiyana na baba Angel 25 September 2024 ndo patakasiyana handitika. Patakasiyana ipapo inini I just went silent because ndiri munhu wekuti ndanga ndisingade drama ndaisingade zvekutaura because ndaisira pekuti ndine pane vana pakati pedu. Tine vana two. I've got 2 kids from my previous marriage. He has got 2 kids from his previous marriage. We made 2 kids tiri tese mukomanga nemusikana zvakare handitika to make them 6 handiti. Saka for the sake of those kids handitika I didn't want to go public nemamwe ma-issues andaisangana nawo mukati memarriage. Takaroora na 27 October 2018 tikachata musi wa9 December 2018 handiti. Saka mukurarama tese kuzosvika patakasvika handina kana 1 day Takadangana 2 months. Takadangana 2 months. Takadangana 2 months. Relationship yedu hainamboita nguva yakakura. Ini ndanga ndine 9 years ndabuda mufirst marriage mangu. Ivo ndakasangana navo vaine 3 years vabudawo mukati memarriage yavo handitika. So when I met him munhu aitoti hangisi kuda hangu zvekuti timbotamba kuna kuita sei, inini I'm ready for marriage handitika. And I did not also have a time to dig on his past because ndakangobvunza kuti makasiyanira nechii kufirst marriage yenyu. Ivo vakandipa comment yekuti mukadzi wangu andisiya achiti handirarame nemurume anoita basa rekucollecta offering. Ndo reason yavakandipa inini yandaiziva ine ndichazosvika hangu kumberi pane vanhu vakatozoita come forward nezuro vainamata navo kutriangle vakazondiudza the main reason yakaita kuti vasiyange nefirst wife yavo. Zvakatondishoka because ivo
vane matsanangurira vakandiita, and I believed him, and handina kumboya mupfungwa dzangu kuti nditsvage ex-wife kuti ndimubvunze. Ndikangoti vanhu vane vana, nyaya dzavo dzavakaitirana vari vega, ina handidzipindire nekuti handina kuuya paine mumwe mukadzi aripo. Ndasvika vanhu vakatodivhosa vakatorambana kudhara. Saka it's not in my place kuti ndiende kunoteera ndinoteera munhu iyeye. Ndakangosiyo zvakadaro zveshuwa tikatoroorana tikatochata. Handitika before I met him inini ndakanga ndiri prophetess. Handitika kana ndikiti ndakanga ndiri prophetess izvezvo handisisiri prophetess. I will tell you the transition inozobuda. Ndifunga ndichazopabata ndichida kutsanangura paissue yavaitaura yemanjuzu. Handitika ndo pandichazotaura ipapo kuti why he came up vachitaura nyaya dzemanjuzu. Handiti so before I met him I had a church yainzi Resurrected Life ministries. Handiti ndine chechi yangu as a single mother, ndakazvimirira ndichitoita basa raMwari ndichibatsira vanhu ndichiita sei. Pandakasangana navo ivo vakangondiudzawo kuti ndanga ndine chechi kuTriangle kwandaigara. Handitika so vandiudza kuti vanga vaine chechi kuTriangle kwavaigara. I never digged any information. Vaingondirakidzawo mapictures ekuti vakanga vaine chechi. Ndikati Mwari mandigonera, at least mandipawo a man of God. Ndizvo ndakatofara ndikati mandipawo munhu waMwari, at least nobatsirana pabasa uyewo munhu wekuti haazonditire zvisipo, because the first marriage ndanga ndakabuda ndanga ndakaibudira nyaya yeabuse yekurohwa. Handitika nekuhurirwa. So that's why ndakagara for 9 years ndisina mwana wandakaita ngisina marriage ndakapinda. Ndikabva ndati at least ndasanganawo nemunhu waMwari. Ko unenge uchizivei? Unenge uchingotiwo munhu waMwari wawasangana naye. Saka tasangana paipaya before I met him ndanga ndiri munhu wekuti ndaiteera Prophet TB Joshua zvakanyanyisa painternet. Handiti so ndichiteera Prophet TB Joshua ndakaita time yandakatoenda 2017 ndakatoenda kuNigeria ndega vasati vapo. Handitika so my mission was kuti I just want to go a man of God who inspires me. Handitika who inspires me. Munongoziva kuti kana muri vanhu vaMwari unogona kuti ndinofarira Prophet Makandiwa, kana kuti ndinofarira Prophet Magaya, kana kuti ndinofarira TB Joshua. So that was me by then. Handiti ndikabva ndikati rega ndimboenda kwaTB Joshua ndikatobatsirwa nevanhu vemuchechi mangu. Handitika ndabatsirwa nevanhu vemuchechi mangu muya vakatondiperekedza kuairport ndikatoenda kuNigeria zvakanaka. So pandakasvika kuNigeria my mission was to go kuchurch kwaTB Joshua. Saka ndichinosvika kuchurch kwaTB Joshua kuya maformalities acho ikoko anonetsa kana uchinge wasvika ikoko. Handitika because ndakazonzwa ndaikoko kuti maifanira kutanga maita process muchiri kuno motouya mine invitation yekuti mupinde muguest house. Ndikati no it's okay pamwe changowa nomukana zvikanzi chimbomirai. Saka I stayed in a hotel ndiri kuLagos kwandanga ndiri kuNigeria. Ndagara muhotel imomo abva ndanoti mazuva afamba. I had 2 weeks dzandanga ndakatora kuti ndiende kupi dzekuti ndiende kuNigeria. Vangati panapa patone 5 days ndakagara, and it seems to be impossible kuti ndipinde kupi ndipinde kwaTB Joshua. Saka ndiri munhu wekuti ndaifollowa zvakare Prophet Jeremiah omoto fufiyeni vaivai pasocial media zvakare. Vandati apa nekuti ndirambe ndakagara ndiri kuno ndichotaura namamembers ekuchechi vavati it's better mungoenda kana kwaProphet Jeremiah ikoko pane kuti time yese izoita sei izopera makagara. Vandaita inquiries online. I booked my guest house kwa Prophet Jeremiah 800 US. Vandangonosvika ndichipinda mu guest house kwa Prophet Jeremiah. Handitika ndanopinda guest house kwa Prophet Jeremiah kune maservice aitwa international visitors, because you know kuti mukaenda kuna na Nigeria vanhu vanokoshesa maforeigners zvakanyanyisa. Saka tine international service ataitoitirwa nemaservice aitwa servants of God anenge akangomirira servants of God. Handitika so tiri ikoko handitika Prophet Jeremiah vakati the next year 2018 tine service tichaita panapa December to remember. Handitika so vese servants of God nyoresai mazita enyu kuitira kuti pamunenge makuya I'm going to sponsor ma airplane tickets ekuti vanhu vauye kupi vanhu vauye kuNigeria for that conference iyoyo. It was good. Tikatofaro paye servants of God. I came back kunoko handitika 2017 tadzoka 2017
then in 2018 then I met this guy tikabva taroorana tikabva tachata handiti tachata saka tichipedza kusvika 9 December ndo pandakabva ngatokommunicata kuNigeria kuya handiti vangatotaura kuti makanga mati ma-servants of God anouya and you are going to sponsor ma-tickets ekuti vauye ndabva ngatovaudza ndikati inini I'm no longer single, I am coming also with my husband, I don't know if you can be able to sponsor him also. Vakati no problem, apachomborina kana problem. He sent the church ministry yeah Prophet Jeremiah vakasenda $2,000 through another pastor very based ku South Africa ndo vakatumirwa mari iyoyo because vakati kutumira mari from Nigeria kunonetsa. Then he sent the $2,000 yema flight tickets edu ku South Africa, mari yabva yazotumirwa through mukuru kubva ku South Africa ikabva yauya. Maria yatumirwa yauya, then we arrange for my flight tickets zvese vakati kana muchinge masvika then munozoudzwa guest house yenyu yamunenda kunoita sei yamunenda kunogara. That was good. Tichingopedza muchato ndifunga takangogara just a day or two if I'm not mistaken, then we flew kuenda ku Nigeria. Tenda ku Nigeria kuya zveshuwa vakanosvika vakanogara kuchechi. Why I am explaining panyaya ku Nigeria because ndo paitaurwa kunzi pane initiating yakanotangira ikoko nezvimwe zvinhu ndosaka ndati nditangire ikoko ndokuti ndokuri kubva nyaya yacho yakatsanangurwa palive handiti. So taenda ku Nigeria kuya abva katosvika takutotanga kuenda ku check service zvakatonaka tienda kuma check service kuya tichitoenda tagara iko kuya then my then husband, my ex-husband akangotanga kuita mamudzu. Remember tiri vanhu angisati tadzidzana, angisati ndaziva kuti ivo vakamira sei, angisati ndaziva kuti unhu hwavo oro character yavo yakamira sei. Vakangotanga kuita mamudzu vakatanga kuita vakatanga kuti iwewe kuya kwatakaita kuno kunodangana na Prophet Jeremiah. I said ndokudangana na Prophet Jeremiah sei isu tauya tiri tese kunoko hapana pandambodedzwa ndiri hwani na Prophet Jeremiah for a secret meeting yekuti ndiende kwavari vega, and he knows kuti you are my husband. Anditika boss ndakatonopa church ndakatonopa testimony church and I came 2017 but now I'm back, I'm married, I've got my husband and I'm now pregnant. Anditika zvakatonaka. Anditika vakati tikatosangana nemamwe ma-men of God avaizotaura paye kuti takasangana nema-men of God vekuZimbabwe vanga vatori koko. I will not mention their names, pamwe vanenge vasingade kumentionwa ma-names avo, but ma-men of God vatorimo vamwe vatori vekukwekwe vatakatosangana navekoko tikatoona mamwe maZimbabweans maprofets vanga vatori ipapo tikabva katofara tasangana nevamwe vanhu vaMwari vari ipapo. Saka vakatanga kungoita ma-mood swings avo. Anditika vatanga kuita ma-mood swings avo ivi vakabva vatanga kutosara because munobuda muguest house mamunenge muri muchienda kuma-check services vabva vatanga kutosara kuma-rooms kuya vatanga kusara kuma-rooms kuya and I was like kwemi munogosara kuma-rooms sei tauya kuchechi zviri kuitika panapa handisitombozvifarira, panapa patori nemafeki ari kuitwa, pane mafeki testimony chakati ndikati imi maona sei kuti ifeki. Handitika isusu ngatingozive zvatafambira pano zvakawanda zvepanzvimbo yevanhu kunyika yatiri kure, saka tikada kutsvaga zvinhu zvakawanda zvinozotinetsa zvikanzi kana tofanira kuti todzokera. Ndikati hapana patinodzokera because tine ticket and to cancel that ticket paikuda mari yakawanda kuti tikansele ticket iroro tikwanise kupiwa mamwe mazuva ende mari yacho yakanga isipo. Saka ngatitongoshingirirei titopedza time yedu because we're supposed to come after crossover. Saka ngatitongoshingirirei tipedze time because mukada kutanga kuonesesa zvinhu zvevanhu panzvimbo yatiri muchiti vari kuita ma-fake testimony, vari kuzoita zvakati zvinozotikanganisa kugara kwedu. Kana tikanzi tafa kana taurayiwa tiri kwatiri kunoku hapanganomboziva kuti tarovera kupi. Saka hazvizo sepicture yakanaka. Ngatingoshingire kusvika time yapera. Zvesuwa takashingirira tiri ikoko, time yapera vakatombodedza mamwe maprofits atanga tinavo kana vada kutestify vanogona kutokuudzai. Handitika vavadedza vauya kurumu kwedu vatanga kutaura kuti ma-men of God muri kuzviona sei zviri panapa, Prophet Jeremiah ndeve feki, ma-testimony avo ndeye feki chakati. Maprofits I was like because vanhu vanenge vachitotenda kumunhu waMwari vakatanga kutaura kuti kwemi men of God zvoufeki zvavo mazvozviona kupi, zviri kufamba sei kuti muzotaura kuti he is fake. Handitika vatanga kutaura kuti aiwa pangachoitwa feki pano zvikazoti vakataura zvakawanda zvekuti neniwo semunhu wananga ndichangobva kuroora nawo ndakatoshamisika kuti ko chii chiri kuitika. Ndikati whether they are fake or they are not fake, but isusu ngatitongoshingiririrei kuti mazuva edu akwane. Kana tadzokera
kana imi mangono kuti fake hapana pachaita sei patichadzoka kuno makabva watombonetsanga nema-men of God ayaya anditika vambonetsanga nema-men of God ayaya. I think vamwe ma-men of God vakabva vaenda bva vanotaurawo kune protocol ya prophet vaivaya kuti pana men of God uko vari kutotaura zvinhu zvakaipa pamusoro penyu. He was called ikoko anditika vabva vatodedzwa tikaenda tese because hatina kuita head on naivo prophet Jeremiah takatodedzwa with their team. The protocol ndio yakatotidedza and havana kutidedza in a private room, vakatotidedza muchurch hall munenge tikwa maservice mese tikabva katomirira kumashure anditika vabva vangotaura kuti men of God kana pane zvinhu zvisiri kukufadzai pano zvimwe munongoona mozvisiya pano because it's not your church anditika zvimwe ngoonai mosiyana nazvo ndozvavakangovataurira zvikabva zvangopera ipapo vataita maservices ipapo vatapera. Then we came back to Zimbabwe. Tadzoka kuZimbabwe kunoko anditika inini ndakanga ndine church, ivo vakanga vaine church kuTriangle, saka munhu akazouya kuzojoina muministry yandakanga ndiri inini yandakanga ndichitorana. But my shock manje ende ndakazoziva reason yacho yakazokuti vanhu vabude muchechi after that incident ipi tabva kuNigeria anditika because ndakazonzwa kuti vanhu vakuti musi wemuchato wenyu pane munhu akauya musi wemuchato but munhu yeye akauya achiti ndewe kuzvishavani ane mwana waApostle. Ndikati komi makatadza kundiudza here why makuzondiudza after 5 good years. Zvikanzi munhu yeye akatouya and ushering team ndo yakatozomira kunobvisa munhu yeye because aida kutokanganisa muchato achitaura kuti ndine mwana naApostle Dunamis. But isu takangoti for your mental health ende musi wemuchato apanga patingakudze zvinhu zvakadaro. Ndosaka makazoona vanhu vakungotanga kuita sei kusuduruka vakati Apostle ava vakuda kuuya mulife mamama vedu isu mama vedu taivaziva nezvavakanga vari anditika vanhu vakabva vangonyarara. So along the lines takatanga kufamba sisimeli pamarriage yedu tatanga kufamba nhumbu yangu yasvika pa7 months yemwana wedu musikana wekutanga. Nhumbu yangu yakuma 7 months ndifunga taita zvokubatsira tese tichibosaingoti sezvo tiri pamwe chete tiri vanhu vaMwari tese hapana patingati yari kubatsira uku pakauya vanhu kana vema 1-on-1 we could attend tiri pamwe chete. So tichibatsira vanhu tese zvavakatanga kuita tiri vanhu vaitoti saitobatsira namafoni. So what he used to do vakanga vakuti vanhu vatinenge tabatsira vaivaya voenda mufoni mangu votora macontacts evanhu vandabatsira votanga kuenda kunovanyenga anditi. So vatanga kuenda vachinonyenga vanhu vaivaya. This other lady, I will not mention her surname but I will only mention her first name. Her name was Catherine but surname handisi kuzoitaura. Her name was Catherine. Ndiye akaita maguts ekunditira ma-screenshot. Abva anditira ma-screenshots abva anditumira akati mama ndine zvinhu zviri kundibata. Ndikati kochi zvikanzi murume wenyu anenge akatora nhamba dzangu mufoni menyu because I've never communicated with your husband on his line. Ndaicommunicata nemi. So husband yenyu akatora nhamba dzangu mufoni menyu and abva atanga kundinyenga and he has been to my place 3 times. Ndikati are you sure about this? Zvikanzi chaakundinetsa manje akundithreatena kuti ukaudza mukadzi wangu koro ukaudza anything ukaudza anyone ndinokuuraya. Ndikati achitaura zvinhu zvakadaro zvikanzi yakotanzi ndinokuuraya. Saka inini for my safety ndakwenda kupolice and inini ndaudza vanhu veH Metro because I want them to expose your husband kuti iye anogonyenga vanhu vauya kuzobatsirwa sei. Ndikabva ndavabvunza ko mameseji andiri kutumirwa naCatherine aya ko munogonyenga munhu wekubatsira and she is saying you've been to a place 3 times anditika ende muri kunyenga mumwe nefone number yenyu yamunoshandisa a public line inozikanwa nemunhu wese chirudzii. And this was and remember this is the first incident ye-adultery iyoyo yange yatanga ipapo anditika vakabva vapfugama vakafonyerwa nevanhu veH Metro vachitoda kutova expose anditika vakapfugama vakachema vakakumbira ruregerero vakati ndokumbira wangitombozive kuti chii chandipinda ndofunga mweya wetsvina because he is someone who is a narcissist and is good at manipulating things kuti zviende kusituation yake anditi vapfugama vakabva vachema paipaya vachema vakumbira ruregerero ndazotaura naCatherine uyauya anditika and I
never told anyone that issue. Anditika, because ndiri munhu yauya wekuti I'm a very private person. Handisi munhu anongotaura zvinhu zvinongoitika. Ndiri munhu wekuti zvinhu zvakawanda ndinongonyarara. Ndingoti zvinhu zvinongowanika mumarriages. And then I brushed it off. Vataura na Catherine yauya akataura kuti tondibhadharai kuti H-Metro isakubuditsei, so that I drop those charges because you were threatening kuti munogona kundiuraya. Vakamubhadhara mari vakamubhadhara Catherine yauya akabva anyarara, nyaya ikabva yapera. Ndikati pamwe ungoriwo muedzo wevarume, nekuti varume vanoita sei vanonyenga, hakuna murume asinganyenge. Anditika hakuna murume asingaite sei asinganyenge. Vangati it's okay, izvi zvapfuura izvi, tasiyana nazvo. Vatagara paye, tagara mukugara kwataita kuya vakatanga kutofamba, ndikabva ndazvara mwana wangu first born yedu. Anditika ndazvara mwana wangu uya mwana wangu apo tamuva. I think mwananga kuma 3 months 4 months if I'm not mistaken. Anditika so tamuva mwana kuma 3-4 months paipaya ndofunga ndakatanga kuita mari. Ndatanga kuita mari ndikabva ngatanga kutenga mota. The first car that I bought, ndofunga pane live yandakamboya ndichitaura kuti ndine Benz chichi. Anditika pandakatoziva pa live penyu pakumukedzwa dzanga dzatopo, because I bought a Benz E320. That was the first car that I bought, silver. Then I also bought a Benz E320 blue kuti tite mota dzakafanana but dziri same type dzese. Anditi so ndatenga mota idzodzo vangati since tinomboenda kumusha kwana mama, because ivo vane kumusha kuGoromonzi, ninango isisi kweda hatina kumusha. Vangati since tenga mota dzakadzikira patinozoda kuti tiende kumusha kwenda mota dzakaita sei, kwenda mota dzakakwirira. Anditika so vatatenga Harrier yeblack ma 240G ayaya ndo Harrier yatakaita sei yatakatenga iyoyo. So tatenga mota iyoyo Harrier, ndoda kuexplaina panyaya dzemota because vane issue yavakatsanangura pa issue dzemota vachiti mota dzakaparadzwa nemanjuzu, ndosaka ndiri kuexplaina pa issue isi smeli. So tatenga mota idzodzo, takazotenga futi kamwe kaBenz kadiki, vakatenga truck, vakatenga ka truck ka zvinonzi chii zvima 3 ton here zvaizvo handichazivi. Vakatenga iroro, vakatenga another truck rimwe zihombe 10 ton truck. Anditika tatenga 10 ton truck rere ane mafiriji mukati ayaya akabva avapo. Vakatengera mama mota, mama vangu mota inofamba namama vangu. I'm the one who bought a BMW because vakanga vaine Honda Fit. Vangati mama ndakukuchinjirai mota, vandavatengera BMW Honda Fit. Anditika ndavatengera BMW Honda Fit. Vangati hatingatenge kuside 1. Anditi atingasende kuside 1. Ndokumbira comment section mumbomira kutaura zvekuti urombwa kuti mari maidziwana kupi. Comment section andisikuona guys, admin please, can you please control comment section? Admin, can you please control comment section? Comment section please kana vari kuramba chinyora ingoisai kumachu, don't block them. Machinorwadza, you see you can't comment. Don't comment negatively. Munhu muri kudistracta munhu. But I think don't look at the comments like what I'm doing. Usati sama comments chingotaura nyaya yako ignore chiro wapasi. All right. Because vana vangataura kuti mari maidzona kuti tinotoshanya tinotoitawo mabusiness. Anditi hapana paunenge wakagara usingaite chii, usingaite mabusiness. Anditi here dai uda kutora mubvunzo wahost. Hapana paungazive masource of income angu yese unoita business rakanoita business rakati. Anditi that's my privacy. Anditi so tatenga mota yamama, vandati hatingatenge kuside 1, rega uchitenge mota kuside kwana Tezvara. Anditika tikabva tatengawo mota kuside kwaTezvara, matwin cab, anonzi B20 something ayaya. Since vari kumusha at least vangodiwa mota yakakwirira. Anditi vatavatengerawo mota kumusha iko kuti tikatoenda nayo kumusha, mapictures atoripo, mavideo aripo zvese. Ana mama vakatonofara, tikatoenda ikoko vakatopembera, vakatofara, vakati muroora, asati amboona muroora akadai mukati memusha muno mwatifadza muroora. Vakatofara zvisingatomboite. Tatobva kuya tadzoka. This is when all the problems started. Dunamis munhu anohura, ende kuhura kwake haahure zvekuti anonorara overnight ari kugirlfriend.
munhu aihura zvekuti by 7:30 or 7 o'clock anenge atomumumba, zvekuti kana usingatooni kana kuziva unogona kutadza kuziva kuti pane zviri kuita sei, pane zviri kuitika. Saka zvakaitika ipapo manje ndakaita 3 times ndichirota vaine girlfriend vachindirambira, ndikati imimi munoziva kuti inini ndinorota, imimi muri kundirambira, but ndaita 3 times ndichikurotai, handingamborote hope dzakadai, ende why makabva machinja password yepafoni penyu? Handitika because inini ndakanga ndaisa password kufoni kwangu, ngati since muri kutora numbers evanhu vekubatsira muchinovanyenge, ndakuisa password pafoni pangu pamusingazive to protect those people kana muchizononyenga idzi bakanonyenga kuside. Handitika so ivo vakabva vaisa password pafoni pavo, ndisingazivi kuti kuisa kwavaisa password munhu atotanga chipfambi. Handiti so vatotanga chipfambi chavo paipaya, bva ndaita 3 times ndichivarota ndichivaudza imi mune girlfriend abva vandirambira. So one day ndakabva ndarota password yepafoni pavo, kubva ndapepuka dziri past 1 AM usiku. Saka pandakapepuka vangati password yandarota iyi ndakuona kuti ndeyekunyepa here, vangati rega ndimuke since vakarara, rega ndiende kupi, rega ndiende kufoni kwavo because foni yange inge yakudzimwa yorariswa pachaja. Ndikabva ndaenda kudining, bva ndaita on phone, ndaita on phone yaiya, ndikabva ndaisa password yandanga ndarota yaiya. Saka ndaisa password yayo ikabva yaita, ndikabva ndangononanga pachat yandanga nezita randanga ndarota kupi, ndarota kuhope. I will not mention the surname yemusikana uyu, but zita rake anonzi Kezia. Handiti so ndaenda pachat ya Kezia uya ndibva ndanoona zvese everything. Vandatotora ma-screenshots, handitika ndatora ma-screenshot abva ndarestarta phone yaya to delete everything in the phone. Handitika ndikabva ndadeleta everything in the phone, ndadeleta everything in the phone abva ndaenda abva ndanovamutsa ndikati anonzi Kezia ndiani, zvikanzi wazviona kupi? Ndikati anditongokaisa password yako ndairota ndikanoiisa, enge ndatoti handikumutse ndatirega ndinoiisa wakarara kuti ndikuprove kuti hope dzangu dzandanga ndichirota ndedzechokwadi, anonzi Kezia ndiani. Handitika ndikandatotora ma-screenshots ese emufoni. Handitika bva vatanga kupopota, hewe hope dzako unongogara uchindirota uchingondironda zvandinenge ndichiita. Ndikati no, hakusi kuti wakandirota usingazive zvandinoita, ende wakandirora usingazive zvandinoita. Ndakatokuudza kuti inini kana uchiroranya neni chitogara kuti waziva kuti no matter what you may do ndinotozvirota enge ndinotozvioneswa. Ukati hauna kana problem nazvo, you are clean. Saka izvi zvazvipi zvandiri kuona mukati mefoni imomo? Takanetsanga nenyaya ya Kezia iyeye. Handitika ndatangetsanga nenyaya ya Kezia bva ndaudza anatete vekusaidhi kwake, ndaudza anatete vekusaidhi kwake. Anatete vaivaya vamwe tete, I will not mention your name. Handitika tete vaivaya vakabva vanditi ndipei zita rake, ndavapa zita rake, kandipei namba yake, vandavapa namba, and she was shocked to see that number iri mukati mefoni mavo. Zvikanzi I know this person because she's my friend. Ko vakazoungana kupi zvekuti vadanane kana kuti vahure vese zvavari kuita izvi? Ndikati inini tete handite sei handizive, and she had to confront Kezia. Handitika vanokonfronta Kezia uya. Kezia aita achitaura natete, mamessages anenge ataura natete oforwardira kuchikomba chake, mamessages ataura natete oforwardira kuchikupi, oforwardira kuchikomba chake. Then chikomba chatumidzirwa mamessages ayaya chobva chaenda hard kune hanzvadzi manje, yotanga kunoshaudha tete, iwewe sei uri kutuka girlfriend yangu manje, kutomutuka kwamuri kuita ikoko ndakutomuda manje, ndakutomuda enge ndakutoda. Wobva vaenda futi kugirlfriend yauya, wobva wataura kuti mange ndakutokuda nekukutuka kwawaita sei, nekukumutuka kwawaita ikoko. Handitika nekumutuka kwawaita ikoko. Vatanga paipaya vatanga kutochiriridza zvisingatoiti, vatanga kutochiridza nemunhu yauya achimbondisendera mamessage nichimupindura kita sei paye achitaura kuti murume wenyu anotokutaurai kuti muri chembere. Inini I'm 3 years older than my husband. Handitika and patikaroorana zvinhu zvavaitoziva kuti inini I'm 3 years old. How old are you? I turned 42 this year. 42. So Ivo is turning 39. Ivo is turning 38. Okay. If I'm not mistaken, 38, 39, 40, he's turning 38, I turned 42, so I'm 4 years older than him.
Saka vakanga vakunoshandisa izvozvo kuma-girlfriends vakuti akandinyebera kuti muhombe kwandiri, ndakatozozviziva taakutaura tese, ichembere, haageze, anonhuhwa ropa. Sisimeli makanditarisa ndiri munhu asingageze inini. Kana vanhu notondiona kana vanhu vanondiziva live nditori mukadzi akatonaka usisimeli kubva kustructure, kubva kugeza zvese, handisitombori mukadzi anoshoreka inini. Anditika saka ma-girlfriend I would send me ma-messages hanzi amugeze, munonhuhwa ropa, munorova murume, munoabhuza murume. Inini ndinoabhuza murume, ndinorova murume. Kana ndichimabhuza kwaari kukunyengai sei? Aifanira kutohwara rakapasa chitotyoti mai vekumbo uko vakandibata vanotondirova vakatondita kunge amhenyo. Ndinotenda pane atopupura kuti ndinoiziva nyaya yakezi yapupura mucomment section. Saka ndifunga mafriends ake. Saka inini vandatonga kuti vanenge vachitaura ndikati varume, ndondefunga ndakamuudza ndikati Kezeka unofanira kuziva hakuna murume anofa akataura chakanaka pamusoro pemukadzi wake kana achikuda, and you should be mindful pamusoro pemurume anokunyenga achitaura mukadzi wake. Munhu kana achikuda, handitika kana kuri kuti ini ndine problem mumba, munhu anofanira kuita girlfriend one zvinozikana kuti aizoenda nekupi, ane maproblems mumba saka aita permanent girlfriend. Handitika kwete kuti munhu anoita ma-girlfriends more than 16, 17 kana iye achita neproblem mumba. Ndikati you know what Kezia, you are just a woman like me. Anditika ndikati the funny part of it mubvunze munhu wako zvese izvi ndakatozvirota zvese, hapana chinoitika kwandiri ndisingachizive, chinogona kuitika but ndinenge ndatozvirota nge ndatozvioneswa. Anditi and I remember I told Kezia kana ndida kutozobuda public ndakamuudza ndikati you know what, you are trying to get pregnant for him but izvezvi kubva izvezvi you are not going to see your period, and then nhumbu yamuri kutraya kuita nhumbu haisi kuzobata. And then nanhasi akazondisendera message achitaura kuti muri muroyi mimi handina kuzomboenda kumaperiods. Ndikati ndakakuudza wani kuti as long if you want to play in my territory pano chinhu chinochoitika kwauri. Akabva amisa period yake zvachose, vakatouya vachita hasha vachipupuma furo, uri muroyi wewe, wakagadzira girlfriend akuti asaende kumaperiods. Ndikati muroyi ndiani iwewe unobreaka mavows emuchato watakaita uchibuda mukati memarriage nei uchibuda unogona kuzokwadzisa nevamwe vanhu vanenge vasina mhosva, uriwo uri kubuda kwavari uchienda kunovanyepera ende uchinditaura. The most painful part is unonditaura kuma-girlfriends ako, dai uchingoenda uchingoti ayewa ini ndikudiwa zvokuti tifare, ndine mukadzi kumba, don't disturb my wife's peace, usataure naye, respect ye, kana ndaakumba usataure naye, usandisendere message, usandifonere. Varume vanogona kuhura, vamwe asi vanotohura zvine respect zvekuti hazvimbofe zvakazikanwa nemukadzi wekumba kuti mukadzi ari kuhura. Ndikati ndozvawaifanira kuita kuti not to vaita public. This other time vabva vadedzwa namai vavo kumba kwavo kuadzana uko. Handiti vadedzwa na mama amwene vangu. Handitika vachinovagarisa pasi vati nhai tafadzwa, unoda kumboita zvakaita sei iwewe zvekuti unotanga ukati iwe wakasenga nefirst wife tikazvigamuchira ukatiunzira mukadzi uyu panapa ukati ndiye mukadzi wawakuda kugara naye tikamugamuchira mukati memusha, ko wakunodangana neshamwari yehanzvadzi yako kuti zviite sei? Akapindura mai vake Rafu, ndofunga makaona akataura kuti ndida kukumbira ruregero specifically kuhama dzangu amai nababa vangu nehanzvadzi dzangu, because pavakatanga issue dzechihure he was at loggerheads with everyone because the family supported me. Haisi family inoda zvinhu zvisina basa, they come from a humble background. Saka vanhu vanga vakutoshamisika nezvinhu zvanga zvichitoitika mukati meupenyu vakataura kuti as long usina kusiya zvauri kuita isusu my angel ndo vatakuziva pano, kana usina kusiya chihure chauri kuita isa hatidi kukuona pano because hatidi kuita sei, hatidi kunyadziswa na mai vacho. Vakasiya vapindura Rafu mai vacho. Handitika vakabva vabva vanga vasasabatike, mama vakutoita zvokutofona kuti mwana wangu ndakamutadzirei, kumutsura kwandakamuita ndokunobva kwete kuti aregedze kuonana neni here, ndokuti aregedze here kuti auye kuzondiona. Nyange dai ndakamutsura ndaisamutsura zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakaipa ngada kutomuvakawo. Izvezvi amarriage yekutanga yakapera, izvezvi akunetsana nemi. Handiti vakati zvapera izvozvo, zvapera izvozvo vakatanga kufamba paye, hanya yaKezia ikabva yanetsa, vakazotanga kunetsana naKezia vamuvhara mari.
vakavhara kezi ya$3,000 handizive kuti madhues avo vaivhara nasei kana kuti vaiita sei. Handitika inini kuti ndizoziva kuti vanhu ava vaburana vavhara namari kezia, because I'm a public figure. I think pamwe kana akandikontakta abva anyebedzera kune imwe nhamba yandisingazivi nda kubatsirwa here ndikabva ndamupa adresi ndokuziva kwakaita adresi yepanapa. That's my assumption. I don't say ndo zvakaitika. That's my assumption. Ndakazoona masamoni achiuya pagedhi. Masamoni auya pagedhi ari kusuwa Tafadzwa, akanzi Tafadzwa Macmillion Muchena. Ari kunomusuwa kunzi you are wanted by the lawyers, une mari yakezia yawakamutorera yawakamuvhara $3,000. Mari ya masamoni auya vatanga kukumbira ruregerero apa. Remember ndiye mukadzi anga achimbondichemedza uyu. Vatanga kukumbira rege ndokumbirawo ndiregerere, amuna ndapindwa nei ndokumbirawo ndibatsirewo panyaya iyi nekuti zvinozondisvitsa pasi riripo, zvinozondisvika pasi riripo. Ndikati you know what, isusu ngatingoende kumalawyers acho since vachisiye kumaofisi avo. Imagine kuperekedza murume kuskandal yake yemari dzake regirlfriend yake yanga ichimbokuonesa moto ichikushungurudza mukati memarriage. Handitika baki ndakangosimuka ndikabva ndaenda kumalawyers kuya. Taenda kumalawyers kuya vakasvika bva ndataura navo vabva vati we are giving him 7 days to pay back that money. Handitika and by that time he did not have that money. Ndikati no, handikambobhadhare 3,000 ninika kuti ndibhadhare mari yegirlfriend, hakuna zvakadaro. 7 days dzapfuura, mari haina kubhadharwa, chimbonyengetedza ngichiramba paipaya. Vakabva vakatozoya masamoni kwauya sheriff wekucivil court. He came pamba futi zvakare auya nemasamons yayo zvikanzi we are summoning your husband, ari kufanira kuti auye kucourt. Ndokumbira undiperekedze andikamboende kukoti ndega. And that case ya threatened him kuti kukoti kwauri kuenda ikoko ndiri kuunza H Metro. Handitika ndiri kuunza H Metro ikoko. And I was like, why does he want, and she sent the messages to me. Ndikati why do you want to send H Metro kukoti? Handitika uri kuda zvikanzi handiti munozviti tikati imi notobatsira vanhu saka ndakunyadzisa. Ndikati inini ndinganyarere nechihure chemurume. Ndini tinofanira kunyara here kana murume ahura, kana kuti murume ndiye anofanira kutonyara nechihure chake. So uri kuda kuti inini ndinyare pakuti chii kuti waunza H Metro kuti izondinyadzisa zvikanzi panozobuda topic yekuti zvoni Bolt Cutters husband because zita rengi ndo rinozivikanwa. Ndikati you know what, zvaunenge wafunga kuita it's okay. I'm tired with this person. Ndatoneta nemi muri kutonditsisa zvandisingatode. Ndakutongomira because murume wangu. Handitika but I was not even supposed to get involved in these matters. Handitika saka nawafunga kuunza H Metro yacho ikoko, but one thing chandinokuudza inini andinyare nechihure chemurume because handisiringi ndakahura. Iye ndiye anofanira kunyara nechihure chake kwete kuti udi kutonyadzisa inini. Handiti zveshuwa dhere koti rakasvika zvikanzi ndikaende ndega ndinokumbirawo handizokwanise kumira. Tikabva taenda kukoti kuya magistrate akati budai panze because panga paine lawyer iye haana kuuya. Zvikanzi panga paine lawyer rake. Zvikanzi budai panze muite sei mutaurirane. Handitika tabuda panze kataura nelawyer. Zvikanzi zvamuri kutaura zvekuti mapayments per month $300. Imimi chinyoresai zita renyu kuti you are the one who is going to pay that money because murume wenyu takamupa time frame yekubhadhara mari akatadza kuibhadhara. Ndikanyoresa zita rangu Sisimeli paissue yegirlfriend. Ndikataura I'm going to pay $300 per month for 10 months kusvika 3,000 yapera because haina kuiswa ma-interest mari iyoyo. Do you know Sisimeli, I paid for 6 months mari iyoyo ndichibhadhara mari yegirlfriends aimbohura nemurume wangu. Muri kunzwa? Ndikabhadhara for 6 months $1,800 ndichibhadhara ma-300 every month. Handitika ndasvika pa6th month mari yasvika pa$1,800. Vakabva vagadzirisana vakabva vadzokerana, then she dropped my charges. Mari yasara ne4 months dzokupera kureva kuti ndingi ndakaiswa rema panyaya dzese idzi. Ndini ndakatoitwa rema ndiri kutraya kuti ndiseke because zvinhu zvinondibata zvakanyanyisa. Handitika ndini ndakaitwa
ndakabhadhara 1,800 US. Mari yapa 6 months vakabva vataurirana vavadzokerana vakutanga kutondishotesa paipai, and I was like no it's okay, hazvina kana problem, simba mukaka, mari ndinongoita sei, ndinongoshanda imwe. Handitika zvapfuura zvezve ndingochingoti ndibaba vemwana, ndibaba vevana vako, handiti unochingoti ndibaba vevana vako, handiti then zvazvatopfuura zvezviya tapfuura paipaya. Kezia aifunga kuti ndiye ega aifunga kuti ndiye ega, vakabva vatotanga nevamwe remember pane mota Makuseni ainotakurwa nebenzi yesilva, Makuseni onosiwa kubasa, ongoti ndiri kudzoka manje pane dzira nda kuita utobuda vomuperekedza lunch hour, kobva kwanotorwa futi imwe mota benzi yeblue oendeserwa lunch, zuva rodoka potorwa Harrier oendeserwa. Sister yangu akambonditi, takaita neRange Rover, sister yangu akanditi, Mai Sharon, ndiri kugara ndichiona Range Rover yenyu paKwame Mall. Kuru chicha vanenge vachimboita paKwame Mall, because iye anoshanda musaluni ende iri kudhuze nekuKwame Mall. Ndikati paKwame Mall tikanzi adai mambovatreka, because it seems vane girlfriends ine shop papi paKwame Mall, kana kuti anoshanda mushop yemumwe munhu paKwame Mall. Saka dai mambovatreka. Ndikati you know what, kana pane zvandifanira kuziva ndichazongozviziva, handina kumbozvita nyaya, vandangoti ameni abvafona futi. Mai Sharon, murume wengu ndiri kumuona paKwame Mall, inge nevanhu vemusaluni vari kugara vachimuona ipapo. Zvikanzi one other time ndakatopfuura, but vanga paine munhu wechikadzi wangu akagara imomo. Handifungwa kuti munhu wekubatsira, because dai ari munhu wekubatsira vakabva kuti vakatovhara mahwindo zvokuti ndisaite sei, ndisaende ipapo, zvotoratidza kuti havasita kuti ndisvike pamota ipapo. Murume wengu ane munhu ari paKwame Mall, vangati it's okay, hazvitombori problem. Apa ina ndichitoziva zvangu kuti ndiye munhu upi, ndiye munhu iyeye, because ndanda kutoziva nepabasa pangoita sei anoshanda paKwame Mall pacho ipapo. Tapfuura ipapo vavatanga nevamwe vakawanda vavaita another incident. Ndabhadhara mari dzaKezia ndapedza, vabva vaita incident. This incident again, I knew it through a dream. Takatorara paipaya, because vakanga vakuti ndakuita zvekutengesa mota zveCastle, ndozvo vakanga vakuita, ndakuita zvekutengesa mota, handitika. So one day ndakatorara, because movements avo ndaisanzwisisa kuti chii chiri kumboitika. One day ndakarara, pauya munhu wechirume mudream mangu, but akasvikomira pasaidhi pangu mubhedha. Asvikomira pasaidhi pangu mubhedha, zvikanzi muri kuziva here kuti murume wenyu ane ropa rangu mumaoko make. Saka mudream imomo vangati ropa mumaoko ake, zvikanzi murume wenyu akakudza here kuti akandidhuma nemota kwaGazaland. Muhope umusisimeli, ndiri kurota, zvinoita kunge African movie ndichizvitaura ka, but dai vari munhu kuti vanogona kupupura chokwadi pamberi paMwari vaizvitaura zvinhu izvi. Handitika ndikabva zvikanzi zvoni mubvunzei murume wenyu akandidhuma. Muri kuona zvandakapfeka zvinezvi ndo zvandakadhumwa nazvo. Anga akapfeka trouser reblack neshirt yewhite. Zvikanzi ndo zvinhu zvandanga ndakapfeka pandakadhumwa nemurume wenyu, mumuke mumubvunze. Abva ndapepuka ndina kumirira kuti kuedze, because ndakashokwa nedream iyoyo. Ndikazvibvunza kati is it true, vangati but inini handirotopedze kunyepa. Ndakavamutsa, muri kunzwa, ndavamutsa paipai ndikati baba Angel makadhuma munhu akafa. Vakavhunduka, zvikanzi wazviona kupi? Ndikati baba Angel makadhuma munhu akafa, taurai chokwadi, hapana nidzi yekuti muswere muchitenderera, hapana nidzi yekuti mundirambire, munoziva kuti hope dzangu inini hadzinyepe ende dzinotaura chokwadi. Ndopa wakabva uti sori zvako, ndakadhuma munhu iyeye akafa, ndadhuma munhu yauya, ndakatoenda ndikanoripa kuhama dzako, ndikaribiswa mombe 6, ndikatengesa mota yemumwe munhu. Ndikati tafadzwa, une shuwa yekuti ungadhume munhu agofa, ugoenda kunhamo 3 days rufu rugoita, ugosvika pakunoripiswa mombe uri wega, ugotadza kuudza kana eni hama yako, ugotadza kana kuudza ingini mukadzi waunorara naye pasaidhi. Ndikati iwewe unogona kundiuraya ukandifushira, ukandichema parufu rwangu, hama dzangu dzikakunzwira tsitsi kuti uri kundichema kuti mukadzi afa, but uchiziva kuti ndiye wandiuraya, haungambete zvivinhu zvakadaro. Zveshuwa ndakafonera natete ndikavaudza issue iyoyo nemaitikira zvanga zvaita.
vakatobvunzwa kumba kwave ikoko vakataura kuti he ndakazviita ndaingofunga kuti nyaya dzinongopera dzakadaro dzongovharika dzakadaro. Tapedza izvozvo mota yavakanotengesa kuti vaende kunoripa kwanga kwafiwa uku vakatengesa mota yemunhu. Nanhasi mai vavo vanochema mota yavo vanonzi mai Gundani. Muri kundinzwa? Vanochema mota yavo mai ivavo. Why ndiri kuti vanochema? Mai vakabva vatanga kunetswa vakutanga kupreswa. I took $5,000 sisimeli ndikabva because mai vakazonditsvaga. Vanditsvaga ndikabva ndatora $5,000 yandakanga ndinayo ndikati mama muri munhu mukuru zvekuti muye muchichema muchiita sei azviite. Mimwe zvinhu zvinogona kuitwa nevarume but zvinogona kuzoparira vana vatakazvara tese mangwana. Saka for the sake of these kids inini ndakukutengerai mota ende mota iyoyo ndiri kuya kuzokupai. Handitika ndikabva ndatenga mota handitika ende kana vachida kupupura mai vanogona kuzvipupura. Ndikabva ndatenga mota $5,000 cash. Mota iyoyo ndakatoti kadhila auye nayo pamba. Ndikabva ndasaina agreement of sale. Ndikabva ndavapa mota iyoyo. Ndavapa mota iyoyo handizive kuti mishonga kana kuti chii kana kuti vakanovharwa sei. Vakabva vadzokera futi kunavo zvikanzi mota yamatengerwa haisira manga makandipa ndipei mota iyoyo ndikutengeserei nditsvage mota yenyu chaiyo yamakandipa. Handitika vavharwa futi mota yandakavatengera vandavataura kuti mari yangu 1.8 $5,000 dzangu ndaudza hama dzangu kana ndikanzi ndafa ndachidzi nhasi mari yangu ndiri kuida mari iyoyo because imari yangu ndiri kuida. Handitika vakabva vavharwa futi mota iyaya nanhasi vakavharwa mota iyoyo ikarova vakambotanga vachiuya vakichema ndikati mama inini ndakakupai mota chamakanga makudzokera nerweseri makadii kudzoka kwandiri makandiudza kuti mwanangu baba ava vakunditi zvoni vakuda kutora futi mota iyoyo vanditsvagire imwe mota ndikati ndakakuudzei kuti murume uyu ka anoita zveutsotsi musina kumboita sei musina kumbovapa mota iyoyo. Nanhasi mota yakarova. Muri kunzwa sisimeli zvangopera zvakadaro. Handitika ndabhadhara futi 5,000 on top of 1,800. Handitika ndapedza izvozvo tagara along the lines. Handitika vatanga kuti ndikuita zvemacastle ndiri kuzodai ndadai vabva vambomira kandi ndakumbomira zvemacastle ndakuda ngotanga chechi kwaMutare. Handitika ndikati it's okay ndotanga kuiswa Mutare vagadzira maposta vagadzira maflyer vaita sei avo hutu vaenda kwaMutare. Vaenda kwaMutare ikoko. She started communicating nemwe musikana girlfriend yavo aishanda pamukuru yepa electro sales yepana Harare. Vabva vamuudza vakati inini ndakugara kwaMutare. Vachomutumira location ndakugara kwaMutare. Zvandakugara kwaMutare ngini mukadzi ndamutaura kuti ndakunotanga chechi kupi kwaMutare. Saka ndiyo way yandakuda kuti ndibve nayo yandakuda kuti ndibve nayo kumarriage yangu. Saka iwewe ndikuda kuti ndizokuroora musikana uyauya akanoda kushotesa kuti zita rangu ndinonzi Bolt Cutter. Handitika uyo akabva anditira mascreenshot ese akaitirwa zvikanzi mother abva nditi Bolt Cutter vangati makadii munhu wekutanga akarongotanga conversation ahumuziye ini kanchipindura munhu ndiwanzoti greetings vangati greetings zvikanzi makadii vangati ndiri pangu makadiiwo zvikanzi makasiyiwa kane murume ndikati murume upi because inini ndanga ndisingazive kuti ndasiyiwa baba vabva vakiti vari kunotanga chechi kupi kwaMutare ndozvandaiziva izvozvo. Handitika zvikanzi abvanditira mascreenshot zvikanzi murume wenyu anga achitokutaurei kwandiri akini ndakakusiyai hamugeze munonhuwa ropa muri chembere saka ndinoda mwana ndike ndiva ndokuti waingonyengwa munhu angatori mhombe yega ndikezia she's turning 38 also this year but amwe vese vainyengwa vachanga chiti vanga twidiki tuma 20 something years. Handitika tuma 20 something years zvikanzi murume wenyu kuti akutogara kwaMutare makasiyiwa mozviti Bolt Cutter pakuti chii makatosiyiwa nemurume. Ndikati you know what varume ndozvavanoita. Ndikati une same age nemwana wangu because first born yangu she's 24 iwe une makore mangani zvikanzi I'm 21. Ndikati my daughter ndikatoti you are my daughter enge ndotokunzwira tsitsi ungadangana nababa vane age yakadai so uri kutambisirwa nguva ende varume vanoita sei vanonyepa hamunongozivawo zvinoita magirlfriends anenge akuda kutokushotesa
anenge akuda kutokushotesa pai. Ndikati it's okay, kana manzi makunoroorwa makunogara kunonzi kuchii kwaMutare, aiwa titambire mumusha mainini, munozongotizivisawo zuva rekuita sei rekuroorwa, touyawo kumhembero tozvika sei tozokupemberai takukugamuchirai mukati memusha. Ndozvandakamuudza musikana uya. Handitika ndapedza kudaro vangati murume yanondijairira mhani uyu. Saka panga paine vamwe vanga varipo vakadzi 16. So what I did vari kwaMutare ikoko, ndaka create a group and I did not use my number yandinoshandisa public line. Ndakangotora imwe phone vangati ngovhura line nyowani, ndikabva ndavhura WhatsApp. Ndavhura WhatsApp abva ndacreate WhatsApp group remagirlfriends ese ari 17. Abva ndavaisa paWhatsApp group. Paheading abva ndanyora kuti mabeach atafadzwa, ndo heading yandakaisa. Abva ndavaisa vese muWhatsApp group. Handitika ndavaisa vese muWhatsApp group vangati neniwo ndiri hure ratafadzwa, nangoti tizivane. Handiti saka vanenge vakabva vatanga kushamisika. Uya utanga kunyora kuti ingaindinyepera wani kuti mukadzi wake chakati ndini ndega ruda kundiroora. Uya ari kunyorawo mugrupu ingaindinyepera wani kuti mukadzi wake chakati ari kuda kundiroora. Uya ari kunyorawo chakati. Aiwa vanhu vakadhumana musoro imomo ndiri kumateresi zvangu. Basa rangu ndaita sei? Ndapedza paipaya. Ndaona kuti vanhu vakudhumana musoro. Ndikati aiwa well done my angel, mapedza basa. Vanda exita mugrupu, vanda delete group. Ndichipedza kudelete group vese vachachaya kumukomana. Vakutanga kunetsana nemukomana nechikomba chavo manje uko. Vatanga kunetsana nechikomba chavo. Aiwa akabhebha moto. Akauya ari chavhiriri sisimeli. Abva afonera munin'ina wangu nababa munini. Pane zvaitika uko, ndikuda kuti ndiuye but handikwanise kunofesa my angel. Ndakadai ndinogona kuvakanganisa, ndinogona kuvauraya, ndinogona kuvarova chichii. Tafonerwa nemunin'ina wangu namainini kava kufona munin'ina wangu nemurume wake. Tiri kusvika ipapo bamukuru vati pane nyaya dziriko. Ko chii chaitika? Naisiri kuti ndinongotaura bo zvimwe ndechina kunge zvisiri necessary kuita sei kutaura nechingoti hondo dzangu ndinodzipedza ndega. Ko chii chaitika munambotiudza? Ndikati asinzi vakufonerai naisina kukuudzai, ndo vada kuti muzive nyaya. Pavachasvika ndo panichazokuudzai nyaya dziri kupi, dziri paground. Zveshuwa vakauya vakabva vasvika paye. Tataura nyaya paye. Apa ndaane nhumbu yemwana wechi2. Anditi zvikanzi munogoshungurudza mukadzi, izvozvo mukadzi akazvitakura. Magirlfriends esaya woraiti togona kusa kutongesa nyaya dzemubedroom. Kana vine maissues aminawo, kana mine zvamuri kutadzirwa namaiguru, ko kuzoita magirlfriends ese 17 bamukuru njeeyi. Tinodzidzei kubva kwamuri? Ende mimi muri vanhu vaMwari. Saka picture yamuri kutirakidza, yamuri kutidzidzisa ndeyeyi? Chirudzii chamuri kuita ichi? Dei manga mine girlfriend tiri kugarawo dare regirlfriend 1 zvitombori nani. He manipulates the situation kusaidi kwavo. Vakatanga kutaura zvavanoda paye. Vaya vakatozobuda vakaita sei vakaenda. Vabuda pevaenda vavasara vachagara paipaya pakatombeta nezi. Vangatovambouza ngati I don't want to see you bedroom. Chitomborara mudining mwedzi wese achirara mudining. Ndikati boss ndine hasha ndisiri kutombeta, ndidi kuzoita ngozi because of a man. I don't want that. Ndakazviudza kuti muupenyu hwangu handife ndakapinda mujeri nenyaya yemurume. Handidi ngozi, handidi anything. Zvapera paipaya. Zvapera izvozvo tatanga kumuvha vachiita chihure chavo. Zvimwe ndandakungoignora ndichisiyana nazvo. Zvimwe zvaingondivinga ndega, zvimwe ndichirota. Ndakapedza kuti ndikarota handichatobvunze. Ndaingoti ndikatozonge ndatoronga kuti aiwa ndizvo zvitoripo, ngoma ndiyo, no problem, handina basa nazvo. Handitika tafamba paipaya. He started to become abusive. Munhu wechirume akatanga kuhura, anoda kuvharidzira weakness yake yechihure nekurova. Vakatanga kundirova sisimeli. Apa ndakanga ndatora vana vavo from the first wife. Ndakanga ndakugara nevana vavo. The first born ari muform 3, mumwe wacho she's in grade 6 this year. Ndairohwa pamberi pevana. Kungobata kuti ndakavabvunza zvegirlfriend, ndairohwa kunge ndichafa. Muri kunzwa? Ndairohwa kunge ndichafa nemurume. One other time pane pavakazohura. Ndingati kuhura because mwana yeye she's very innocent, a 19-year-old girl. She was my house helper, a maid mumba mangu. Vakanonyenga musikana webasa 19-year-old. Mazuva ayo vakutaura mazuva angu ndatsiga handisi kumbobuda buda. Handisi kubuda buda. Ndikati
kutsiga kwenyu uku kwakanaka, izvo kutsiga kwavari kutaura vakuhurira mumba nemusikana webasa. Should text musikana webasa, remember fonga ndichabata ka. Should text musikana webasa vari pasaidi pangu pambedha. Ivo vari pasaidi pangu mbedha, musikana ari muspe vachitexta. So rimwe zuva ndatobva kuofisi ndanopinda mumba. Ndapinda mumba vana ava ndanga ndane a connection navo, a bond ranga risingaite. Saka ndichipinda mumba ndakapinda vapinda mutoilet. Saka vapinda mutoilet mwana wavo musikana abva anditi mama oifoni yakavhurwa, tarisai chati ishi. Nemwana wavo kwete wandakaita navo, mwana wavo from the first wife. Ndopa akabva anditarisa paipaya. Saka nyini semunhu aimhanya sekuti munhu anga ari mutoilet, ndakangoita screenshot yenhamba yemusikana webasa, ndikabva ndanoita screenshot yemamessages ese, abva ndaita zvandanga ndichabva ndapedza zvandanga ndichiita, vangazoti izvezvi ndafree, let me dial number yemusikana uya ndione kuti ndiani, ndimubvunze kuti ndiani. Pandiri kunodhaila nhamba sisimeli iri kubuda yakanzi anti Rumbi home, ndikati asi kunyepa, vandadhaila futi kechi2 namba yakasevhwa mufoni. Ndakadhaila namba 5 times sisimeri ndichifunga kuti pamwe ndiri kurota kana kuti pamwe ndaakupenga. 5 times ndichidhaila namba, ndakasweta ndikadikitira kunge munhu achafenta, ndakagara pasi kundwa majoni anga kuguka kudai so. Tikati musikana webasa wemumba 19-year-old pana baba vese ava. Hazviziri izvo mani. Vandapinda mumba, ivo ndofunga vakanyumwa, bva vabuda panze, bva vabata vana maoko, vabuda panze, bva vangasvika mumba. Ndikati kumbi uri kuhura nababa vepamba panapa semwana mudiki wanga ine fiye. Imagine she's a 19-year-old girl. Abva apfugama pasi zvikanzi mama ndinokumbira uregerero, baba ndo vakandikindangane navo vakanditi ndisakudzei, and this person mamai dzangu ndobhadhara 200 US, ndembhadhara 200 US. Mama baba vakanditi pamusori pemari yangu vachanga vachindipa $100, vakanditi musazoudze mama kuti ndo zvandiri kuita izvozvo. Ndikati how come unodangana nemusikana webasa uchinditaura mamessages ese munoshokwa vachiudza musikana webasa apa tine mwana mudiki, handiti kajunior kadiki kedu, ende vakabva vamutumidza zita ravo. Mwana iyeye I hope azoita kunge baba. Vachiudza musikana webasa kuti usapota uchibereka mwana. Ndikati ungaudze musikana webasa kuti aiutrate mwana wako mudiki kuti usapota uchibereka mwana. Saka mwana iye akachema ndisipo anofanira kuberekwa nani? Chirudzi chauri kuita ichocho. Mwana iye akachema. Ndikati you know what, ina handikwanise kukurova because hazvisi mandiri, ende handidi kuita ngozi kuti ndizoswera ndakutenderera ma-H metro kunzi Bolt kati akauraya mwana wevanhu because of a man. I don't want this drama. Ndikati you know what, handisi kukupa pay yako, but chinhu chandiri kukupa because wakabva kumusha, ndiri kukupa $10 yetransport, ende ndiri kufonera mama vako because ndanga ndine nhamba yamama vake. Handiti ndanga ndine nhamba ndanga ndine nhamba yamama vake, vandamupa $10 yetransport. Ndikati buda uende, ndingatokuitira utsinye because utoriwo mwana mudiki, pamwe kangovhevhetedzi kuona baba ava because ndo maitiro avo. Vandamupa $10 yetransport, vandafonera mama vacho, vandavataurira kuti muchazoona mwana aita sei asvika kumusha, kuno kukwaitika zvakati. Mama ivavo vakachema zvisingaite pafoni, vakati ndouya here kuzokukumbira ruregerero mwanangu. Ndikati aiwa it's okay mama, zvinowanika, vana hapana chavanenge vachiita sei, chavanenge vachiziva. Zvikabva zvatopera zvakadaro, akabva aenda. Aenda paipaya, ndazotanga kupopota neshungu. Ndikati shuwa ungaite zvinhu zvakadaro iwewe nemusikana webasa. Do you know what he said, sisimeli? Zvikanzi zvine basa rei kuti musikana webasa izita rebasa, naiwe atongoriwo mukadziwo. Saka zvine basa reizvo zvatongoriwo mukadzi. Ndikati pane kuti ukumbire ruregerero, wotondiudza kuti musikana webasa mukadziwo. Haundi degrade to that extent. Ko unonyenga musikana webasa. Ko pandinomuti ndipe mvura yekumwa kana mvura yacho yakasvipirwa mate, ko ndikapiwa chikafu chine poison, slow poison yekuti ndife because anenge akudiwa kuti agarika kuti aite misisi. Ko ndikapiwa chikafu chine poison, vakatanga kundirova pamberi pevana. Muri kunzwa? Mwana wavo, ndaigara nevana vavo, mwana wavo from the first wife akamisidzana navo. Mwana wavo akakunya zvibhakera akati dhodhi ndinokurovai. Mwana wavo
Murukunzwa akati dedi ndinokurovai maane time muchirova mama pamberi pedu muchivashungurira kuti zvisina basa imimi mama vanotida ava avaite kunge step mother mukati meupenyu hwedu dedi ava mama vanotida zvisingaite vakamuvhundutsira vakati ndinokurova ibva panapa vakati aiwa nhasi kana muchiponda ndipondei but zvinhu zvamaita izvi tanyarara nguva yareba hakuna zvinhu zvakadaro kubatwa nemwana wako and he was form 2 by then is now form 3 wobatwa nemwana wawakazvara muri kunzwa vandati zvapera vane madhezi vanga kuenda kukwekwe kundobatsira vanhu vachienda kukwekwe ikoko vane munhu vakanobatsira vaenda kunobatsira munhu yauya akanobatsirwa naye but ndine issue imwe ndanga ndakambomubatsira ari kuDubai saka nhamba yake mufoni yange yakasevhwa iri nhamba yekuDubai ndisina kusevha nhamba yemuZimbabwe saka vanobatsirwa kuno kanga ine maissue bosi andikamubatsira pekutanga atoita sapane issue yangeda kutobatsirwa pakanzwa kuti vari kuya kukwekwe she went vachinobatsirwa wekoko vaenda kunobatsirwa zvakabatsirwa ikoko amenyoti vakazovhetana sei kuti vadanane vatanga kudanana this other day because inini chakaita kuti ndiseparate ndifunga vakabata futi issue vane issue yavakajamba pavakabvunzwa kuti ko imimi sei manga makubatsira zviri separate muri vanhu vamwari pamwe chete muchibatsira zviri separate chakaita kuti tizoseparate napakubatsira vanhu sisimele inhau yekuti Dunamis ainyenga vanhu vekubatsira saka inini I didn't want to be involved in those dramas, in those issues. Saka ndakabva ndatovaudza ndikati imimi chibatsira imega. Inini ndobatsirwa ndakaita sei ndakazvimirira. Kana maita madrama enyu maita zvamunenge maita ikoko hameno zvenyu zvinenge zvisina zita rangu kuti vanozivanga nemurume wavo vanga vachibatsira vari vese ndikazonyengwa pamwe vatumwa nemukadzi wavo I don't want. That's the first issue. Another second issue. Kana maindiziva pandakamboya paplatform penyu I was a prophetess. Anditika. Saka inini ndakuti ndibate ipapo ndo pachapinda issue yemanjuzu yavaitaura. Inini ndiri munhu wekuti ndakazotena kubva kuprophetess kunoita zvinhu zvechivanhu. And this is not a secret, it's something that is public kufamily yangu. Ndakamboda kuzviita secret but pane ma-issues akaitika mumhuri medu. Paitika ma-issues akaitika mumhuri medu vanhu vakatanga kufamba kwavakanoita mukati memusha vakaudzwa kunzi endai munobika doro mugamuchire chivanhu chiri pane mwana wenyu tikuona paine mwana wenyu anoita zveufundisi asi ane chivanhu chiri paari mudzimu wemumusha unofanira kuti unochengetedza vanhu kubva kuma-accidents ari kuitika. Anditika ndo kuzoitwa ana mama vangu vakati tiri vecheki zvakati zvikanzi hongu muri vecheki asi chivanhu hachitizike nekuti nometa munhu akanzi anoprofita but anenge atori nechivanhu chiri paari. Zveshuwa doro rakabikwa kumba kwana mama vangu kuNorton pakaridzwa ngoma pakaridzwa mbira mudzimu ukanotambirwa muri kunzwa ndosaka ndakuita zvechivanhu ende zvavanotoziva ivo zvisiri zvesecret or anything zvavanotoziva ivo. Anditika ndikati inini ndakuita zvechivanhu 2 iwewe unonyenga vanhu vekubatsira saka inini andikwanisa kutibatsange newe pakubatsira angidi kuzokanganisirwa matare angu uchinyenga vanhu vatinenge ticha sei tichibatsira. That's why tanga takubatsira tiri 2 saka panga paine 2 offices. The first office iri kuFront mandikagara munomu it's my office, then the second office iri kuBack ndo office yavanga vakuita sei yavanga vakushandisa iyoyo. That's why takanobuda kuti uya akubatsira kwake uya akubatsira kwake. Saka paitika incident yemukadzi iyeye vapfimbana vabatsirana kwekwe ikoko. She came this other day auya anosvika paipai inini ndiri munhu anowanzokurumidza kurara kazhinji 8 o'clock ndinoenda torara kana to 9 ndo time dzangu dzekutorara inini upenyu hwangu hwese handisi munhu anotogarira TV or anything and handisi munhu ari outgoing zvakanyanyisa saka ndakabva ndakakurumidza kurara bosi tanga takurarama life yaiya nenyaya zvaiitika zvese ndakapinda mudepression ndofunga ndakutumire matablets andinomwa tisimeri depression ndakurarama life ekuti ndikapedza basa rangu 4:30 5 o'clock ndomwa tablet redepression kuti ndiwane hope ndizorodze pfungwa dzangu bosi ndakatanga kuita problem yekuti tsinga yangu yepanapa iyi yaitanga kurwadza kuti nge yakuda kuputika
saka ndakazoenda kwadoctor vandapiwa mapirits edepression because ndiri munhu wekuti I went through a lot but ndichisuppressa ndisina wandinenge ndichiudza naye zviri zvinhu zvekuti handina kwekuti I can go and vent because unenge uine fear yekuti people are going to judge me, so I cannot go out and vent zviri mukati memwoyo wangu. Saka ndakatanga kuita problem yetsinga iri yepanapa ishi. Handiti vangatopiwa vandaprescribirwa madepression pills andakutumirai ndofunga munawo nepicture yacho vangatanga kutomwa depression. Sanangoti 5 o'clock dzikachaya ndomwa matablets angu ndopinda mubedroom ndoita sei ndonorara. Pavanongosvika ivo nani that encounter navo yekuti tinoita head on. Saka vaingosvika vogara mudining munhu wekuti anga asina care yekuti sei wakarara because ukamwa madepression nyange dai munhu akakuzunungutsa aumuke and aumuke ndokunge munhu akafa ndokozopepuka makuseni kana ndikamwa matablets iyayo. Handiti ndatanga kumwa depression tablets emva saka ndikumwa matablets ayaya edepression munhu auya kuoffice yekuseri ndiri kupepuka dzanzi dziri kuma 10:30 to 11 if I'm not mistaken. Pandiri kupepuka kuhope ndiri kuona munhu haamo mubedroom. Ndikati baba vasi vachiri vakagara kudining. Abva ndabuda vakati ndiende kudining. Ndiri kunopinda mudining munhu haako. Ndikati asi vaenda kuoffice this time but avasimboende kuoffice usiku hunoyu. Ko chii chiri kuitika? Ndikabva ndati rega ndiregedze kupfeka boots. But ndakadongorera pawindow. Ndadongorera pawindow vangona paine kombi yewhite yanga yakapakwa panze. Paine kombi yewhite ndikati mota yapinda nguva yandina kunzwa imbwa kuita sei kuhukura because pane imbwa. Andakuimbwa imbwa dzichihukura. Abva ndabuda. Handiti ndabuda pepa ndichinyahwa ngati handisi kupfeka mapusha vandabuda ndichinyawaira. Ndabuda ndichinyawaira ndiri kunosvika pasi vandasvika ndichingovhura dhoo ravo remuoffice. Ndiri kuona vakagara nemukadzi 211. Saka ndikangosvika ndikabva ndati ndimi ani kune mukadzi zvikanzi makadi zvenyu. Ndibva ngati ndimi ani muri kutsvaga panapa this time. Zvikanzi naivo munhu wangu wekubatsira uri kude chii munomu inga wakati tinobatsira zviri separate. Imagine pamberi pemunhu iyeye wakati tinobatsira zviri separate. Saka rutsvage chi ndikati nai sister ndikati hamene kuti muri mukoma here kana kuti muri munyin'ina here handizive kuti muhombe imimi neni ndiani. Munhu yakuzobatsirwa nemunhu wechirume izvezvi kuma 2:11 dzeusiku. Ko kana mukanzi marepwa munozoripota kunani? Muri mafambira munhu. Muri mafambira munhu this time kati this is 2:11 ndatarisa watch yangu saka ndadzika this is 2:11 munhu yakuzobatsira kuti dambudziko ripi rakunetsai madi kutaura kuti munhu waMwari zvamuri kundibatsira izvezvi dzi 2:11 ndibatsireiwo ndaita agent problem but mukadzi wenyu ngaange aripo parutivi. Zvikanzi ndiri kutoshokwa. I didn't even know kuti you are there or he has got a wife because vanga vachitotaura kuti tiri paseparation. Ndakaroora chembere ndoya vanoshandisa kuma girlfriends iyoyo. Ndakaroora chembere haageze anonhuhwa but ndiri kutoshamisika nezvamurika nezvinotaurwa nemurume wenyu it's quite different. Saka ndakutoshamisika kuti zviri kufamba sei. Zvikanzi anyway zvikanzi munhu waMwari I'm very disappointed in you. Zvikanzi and the voice remukadzi wenyu she seems kuti munhu uyu she has been through a lot. Ndo zvakataurwa nemukadzi iyeye. It seems kuti mukadzi uyu she has been through a lot and she seems kuti munhu atori nebitterness yaari kusuppressa mukati memwoyo wavo. Zvikanzi mange ndakukurova vakati muri kuti ndakukurova inga ndimi maiti munorohwa nemukadzi wani. Mukadzi akati zvikanzi kana garai musabude. Zvikanzi no, I'm very learned. I'm a very professional person. And ndatoona zvakawanda pamuri zvangatodzidza ngezvangatoona zvakawanda pamuri. Saka let me go out. Mukadzi uya akabva abuda akabva aenda. Abuda aenda. Saka mukadzi uya hanzi voice renyu rakaramba richiringa mumind mangu. Ndikati no mani mukadzi uyu voice rake ndinoriziva. Ndikati hanzi vangati ndevga ndinde pa social media vangane kusearcha. Ndikati voice rinenge rabolt kata. Vabva vanotora namba yangu. Vari kunotora namba yangu vari kuna namba yakasevwa mupi mufoni. And she called me. Next day racho my then husband, my ex-husband vakangomuka vari nice zvikanzi namba yamai vaivaya vakauya nezuro tora namba iwise mufoni mako ugare waibloka namba iyoyo. Vakagaragara 5 minutes vouya wabloka here namba yamai vaivaya because vanozotaura zvekunyepa kwauri wabloka here namba yamai vaivaya. Ndikati saka ndakabva ndaita interest kuti why vari kundipa namba yemunhu uyu kuti ndigare ndaibloka
what is he hiding? Ndikabva ndati no, handisi kuzobloka namba dzemunhu uyu. Ndakagara muofisi mangu, ndagara muofisi kusvika manyika. Nhasi sei wakagara muofisi kusvika kuma 2:6? Ndikati pane zvandiri kuita sei? Pane zvandiri kumboita. Zvikanzi it's okay. Mukadzi uyu akabva afona, I locked my door rangu remuofisi, abva afona, Sisimeli abva atanga kudurura zvese. Zvikanzi ndakazobatanidza ndikanzwa voice, ndikati ndiBolt Cutter uyu. Akandipa mavoice notes, mascreenshot. Zvikanzi murume wenyu akandinyenga. Kuya kwandakaita paye kwanga kuri nyama yazobatsirwa. Tiri vanhu tanga takutofambidzana. He invited me. Vachiningiti ndei I'm lonely. Uya kunoku ndokutoya saka ndanga ndatongoye muHarare. Ndanga ndakatobhuka pahotel nandisori paCresta. Ndikati I'm coming for a short time. Ndovakaita sei ndobva ndadzokera bose vakatomba kundouyere pahotel ipapo. Saka zvotondishamisa vaida kuti vaizobuda kuti vari kuenda kupi time idzodzo. Handiti kandi bose masikati achivanga vatomboya pahotel pandanga ndiri. Ndikati ho, zvikanzi murume wenyu anozuwa, murume wenyu anokutaurai. Mother, munofana kuchenjera murume wenyu. Murume wenyu is very dangerous. He can do anything kuti akudonhedzei. He can do anything kuti akusvibise zita renyu. Ndikati it's okay, thank you so much pakundiudza. Ndikati iye angakita ari kukudai, zvikanzi angachitongititsvagirei venue ndakuzotanga chechi kukwekwe, zvikanzi ndatomuudza murume wenyu kuti aufoka tsika mukwekwe zvachose, and from there havana kuzombonobatsira vanhu kupi kukwekwe. Vabva vauya vakachaja, mukadzi akabva adzokera kwavari abva vaudza. Zvikanzi ngochimuudzire chii kuti ndakambohura nevasikana vebasa chakati. Ndikati ho, iwewe ndiwo unoda kunonditaura kune vanhu, inini ndisingafaniri kukutaura. Ndikati zvinhu zvingani zvawandisanganisa nazvo. Ndikati inyaya ngani dzandinonzwa pasocial media dzekuti ndinokubvunza kuti nyaya iyi yaitika tiri 2. Sei ndakuzonzwa nyaya iyi yabuda pasocial media? Because handina munhu wepasocial media wandenda kunoudza. Zvinhu zvaitika tiri kuCape Town, Sisimeli vari kuita live sei vachitaura kuti Bolt Cutter. Ndikati ndaipopokedzana naSisimeli pasocial media, ndichinetsana navo, ndichitaura kuti Sisimeli vanzwa sei nyaya yaitika kuCape Town tiri 2 muhotel, zvokuti ndakupwanyira phone, ndabata message yaKezia, ndabata message yaAmanda, ndabata message yaani. Sisimeli vaudzwa nani message iyoyo. Zvinhu zvakaitika tiri 2 muroom pasina a third person. Whatever information yandiri kunzwa pasocial media, it means kuti ndiwe uri kubuda uchinotaura, because hakuna zvinhu zvakadaro. One other time yavakamborongedza vakabuda vano rentera imwe girlfriend yavakazenge vakamitisa yakazoita kuti tisvike pabreakup yatakaita. Ndakazonzwa nyaya iyoyo yakutaurwa naTatelicious akutonditira live. Varivo zvakare vakaendesa information imomo kuti endai munoita live yekuti Bolt Cutter hari yake haichashande asiwa nemurume. Ma-information yari kubuda kupi? Because inini hapana munhu wandamboudza kuti waita sei wabuda panapa. Handitika vakadzoka vakati ngatidzigadzirisa ngechidzoke, kana ini ndadzoka kumba toenda paFacebook live tiri kuita live tiprove vanhu tadzokera. Ndisangite benzi, usandite stupid. Handiti usatombodita hako benzi. Ndikatoramba kuita live iyoyo. Handitika vakazogara 1 week, hamati vakanetsana chiikoko, vakabva vadzoka kumba, vapazoitika this incident iyo yakaitika. Paita incident yamai ava, ndikabva ndarowa. Ndikati you know what, ndifunga ndakabuda mumba usiku kuma past 10. Vanga vatoloka madho, ndakapwanya dho, zvikanza ubude pano. Vavatora foni yangu, ndikafamba netsoka, makizi emota zvanga zviri mumba, ndakafamba netsoka kuenda kupolice paCentral. Ndikabva ndanosvika paCentral paipaya, bva ndanotaura bva vanditi endai kucivil court, munoita protection order, kuti zvikazoitika futi next time paine protection order, handitika vanotosungwa vanovharirwa 6 months. But as long paine protection order, if he breaches that protection order, vanopinda mupi, vanopinda mukati mejeri. Handiti vangati it's okay, mangwana vandamuka vandaenda kucivil court. Boze vanga vari munhu wekufunga kuti inini handife ndakaenda kumakoti because ndinenge iti zita rangu, inini handife ndakabuda ndichitaura chakati because ndinenge da kuprotecta zita. Zveshuwa ndakaenda kucivil court.
for protection order vakasvika vakataura zvese kuti munhu yauya anondi ndatomudepression, munhu anondi abuse emotionally, munhu anotaura mashoko anorwadza, munhu anonditaura kumagirlfriends ake, munhu anondirova pamberi pevana. Saka hazvinake kuti vana vazondonga vachikura ndichirohwa pamberi pavo. Jere vauya mapurisa akatouya kuzovasevha masamons, vabva vatouya vasevhwa masamoni vaivaipo, ndakatovaudza kuti varipo uyaya, bva vatouya bva vasevha masamons vakanzi ngavauye kukoti. Kukoti kwakuya havana kuuya, vakatumira mhanye rimwe loya ravo rakabhadhara, vabhadhara loya riyariya ndiye akabva auya kukoti. Auya kukoti, akuya kukoti haana chakambotaura, akangoti granti yezvaari kuda. Vandapiwa protection order yangu, ndapiwa protection order yangu, vandadzoka kumba, vandavapo kopi yavo, because ndapiwa 3 copies, zvinosara ikoko ravo nerangu. Vandavati kopi yenyu iyi yeprotection order mogara navo. Kubva nhasi musambofambe muchitaura zita rangu, wedha ndekunani, musaende kwakati. Zvapera zvakadaro. Pari kuzopinda nyaya yekuti vaudze vanhu zvemanjuzu nekurombeswa. Inini remember 4 years dzese ndanga ndisabatsire nevanhu ava. Kana kuri kuti pane zvavakabata kana pane zvavakaita, ndakatozozvibatanidzawo nema-incidents akaitika Sismele. Mama vavo nyakubereka vakamboita time yekuti vakarwara zvokurasika njere. Chakatinetsa pakarwara mai vavo, ende time iyoyo ndakasasabatsire navo. Ivo vaibatsira vari kwavo, ini ndaibatsira ndiri kwangu ndega. Nekuda kwetuma reasons andakupai ai, handiti ndichizviitira zvangu, ivo vachizviitira zvavo. Saka chakatinetsa madays akarwara mai vavo, kwavaifamba kwese mai vavo vachirwara nepfungwa, vainobatwa ivo kunzi ndo vane zvavakaita sei, pane kwavakaenda vakanoromba. Saka ingine I was like, ndekupi kwavangadai vakaenda kunoromba. Saka rimwe day mukufamba kwavaita ngana tete wati handitika, vakabva vafonera hanzvadzi yangu anonditeedzera yunzi Victor, vakati Tsano mama vangu vari kurwara, hapana kwamunozivawo here kunoitwa zvekubatsirwa, chimboendeona mama, because tatenderera nzvimbo dzakawanda zviri kutaurwa zvacho ikoko asi tomborina kana sense. Hanzvadzi yangu akati Tsano ini handizive, but pane kwandakambonzwawo kuti pane vamwe sekuru vari paEastleigh vanoita zvekubatsira, madii mambotraya muende ikoko. Zvikanzi ndipei address, zvikanzi mire ndikubvunzire nemunhu wandinoshanda naye aiti akamboita kupi akamboenda ikoko. Zveshuwa hanzvadzi yangu abva avatsvagira phone number, avatsvagira phone number, akabva avapa phone number dzedziya. Avapa phone number dzedza vafonera sekuru vaivaya, vakabva vapiwa address yepa Wesley apo, vapiwa namba yepa Wesley, vakabva vaenda kuya vachinobuda vachidzoka kumba, vakadzoka vachipupuma. Ndikati kochi mafamba zvakanaka here kwamanga mainga namama? Zvikanzi anopenga sekuru vavo vanotopenga. Ndikati chichaitika? Zvikanzi tichingopinda imomo pamwe aona Range Rover. Ndikati asi pamasvika vabuda panze here sekuru vacho? Zvikanzi ayewa havana kumbopa Wesley not Eastleigh. Ndikati vabuda panze here kuti vaone kuti wanga uinemuka? Zvikanzi ayewa havana mbobuda, pamwe vanenge vaudzwa nevakomana vavo kuti ndinofamba neRange Rover. Ndikati saka zveRange Rover nezvamanga mafambire mamo zviri kubatana papa ndikubata pane nyaya yako. Zvikanzi zvanzi tichingopinda imomo tabva tanzi izvoni muri kutsvaga muroyi muri kufamba naye, munhu wamuri kufamba naye uyu ndiye akaromba, ndiye ari kupengesa mama. Hanzi vangatoita hasha, ndikati munonyepa, hapana chamunoona, vakatobuda muyama. Ndikati ko ivo vanogokubata kuti wakaromba uri kupengesa mai vako, chii chavanga vamboona? Ko madii magara kamabvunzisisa kuti zviri kufamba sei, makazviona kupi? Zvikanzi ndatone hasha ngatozobuda imomo, ndikabva ndatoenda. Ndikati hapana chakaita sei, chakaipa. Saka mukugara kwatakaita ikoko kuti ndizobatanidza nyaya dzavaitaura, inini nemafungiro angu semunhu anoona panyama, because ndakazopiwa malinki elive yakaitika, ndofunga kubva musi watasiyana Sismele 25 February, it's 5 months. Hamuna kana day ramakamboona pasocial media kuti Bolt Cutter hasisiri naDunamis. Patakazosiyana vanga vamitisa musikana anonzi Nometa, handiti anonzi Nometa, iyeye kana nesenemi yake I'm free kutaura. Nometa Rudo Mupfudza ndiye wakamitisa.
vamitisa nometa angodedzwa kunzi Nono anoshanda paGulf. Vamitisa nometa iyeye munhu ndakaita 3 times ndichirota. First time ndakamurota zvese nezvaari ari pakati pedu takarara pamubhedha. Ndikavamutsa ndikati imi ndiri kurota mukadzi akarara pamubhedha achitaura kuti tiri pabarika mukadzi wenyu. Zvikanzi kunyepa kuna zvakadaro, iwe hope dzako dzinongorota, unongoramba uchingondironda kuhope dzako. Ndikati it's okay, but ndikazvirota ka3 it means chokwadi. Ndanyarara. Second time ndarota the same person again. Anditika ndarota the same person again. Apa ndabvunza vakabva varamba. Third time ndakarota pambedha patakarara pachinja kuita muchenje. Saka in that dream ndakazvibvunza ndikati ko pambedha paita muchenje sei? Chandinoziva muchenje unoita paguva kana kuti unotedza muti. Saka ndiri muhope imomo ndakafukunyura pambedha paipai. Saka ndafukunyura pambedha pakabva pabuda mwana mucheche mukomana akafa. Saka ndiri kuhope vangati ko baba Angel makaita mwana akafa mukasandiudza. Pandapepuka pandavamutsa ndikati baba Angel ndiudzei chokwadi. Zvikanzi chii? Ndikati makaita mwana imimi akafa. Mune munhu wamakamitisa akaita mwana. Zvikanzi mwana wacho ari kupi? Kana aripo achazongobudaka. Ko mwana anovigika here? Mwana ambofa akaita sei? Mwana ambofa akavigika. Mwana anongobuda. Ndikati ingina ndiro chopedze kunyepa. Ndichazvinzwa chete. Zveshuwa hatina kumboita nguva. Pane munhu wandakabatsira akauya kudare kwangu ndichimubatsira. Musikana uyu akaita mwana akamuzvara muna January 2024. Mwana iyeye akararama 2 days akabva afa. Mwana iyeye afa paipaya akanga kurenterwa kamuflati. Ende paakarenterwa muflati ndine nhumbu yaJunior vakatengesa Benz yangu imwe i320. Vatengesa Benz abva vandinyebera kuti mbozi matengesere avaita mota vaingobuda nemota voita kunge vari kuenda somewhere votodzoka vasina mota apa vatotora bhuku remota mumba. Ndo matengesere vakatanga kuita mota. Handiti kachitengesa maBenz chichii kusvika tazosara nemota 1 yatanga tinaro Range Rover yandakazoti ngaitengeswe mota iyoyo. Handiti saka vakanotengesa Benz ya imwe yananga ndinayo ndine nhumbu yemwana yaJunior. Vatengesa mota iyoyo vakabva vaenda kunorentera musikana yeflat mutown nemari yemota yavanga vatengesa. Do you know kuti Sisimeli ndakabuda muhospital pama-avenues ndichifonera munhu time yekubuda. Ndadischargwa kudhara apa ndaitwa operation yemwana. Ndadischargwa kudhara. Uyai muzonditora. Mota haipo. Ko mota yaenda kupi? Hapana kumbira. Ko shamwari yenyu inogokumbira mota yangu sei mugotadza kundiudza? Ende mimi munogokumbirwa mota mosara musina mota sei? Zvakamboitika kupi izvozvo zvamuri kuita izvozvo? Zvikanzi aikumbira kuti ari kuidzosa mangefoni haisi kubatika. Ndikati tsvagai plan muye kuzonditora. Amene munhu vakanokumbira kombi Sisimeli vakauya nekombi. Muri kunzwa? Ndikakwidza gumbo rangu kupinda mukombi Sisimeli munhu anga ine mota Benz. Ndikakwidza gumbo rangu ndine operation yemwana ndichinopinda mukombi Sisimeli. Ndikapinda mukombi ndapinda ndagara mukombi momo ndikabvunza kuti mota yangu iri kupi. Zvikanzi pane haikumbira vachindinyepera. Muri kunzwa? Ndikadzoka kumba ndauya ndapinda mumba. Do you know kuti he packed his bags ndine ronda remwana operation in 5 days vakanogara kugirlfriend. Ndikasara ndichipepwa nemusikana webasa nonziwadza. Admin vakapfeka Sisimeli diaries, please dzikamai know what to write. Please kana mukanyora comment isai ma-initials enyu kumberi, because after this life people will go through vanofunga kuti Sisimeli ndio vanga vachitaipa. Anditika ini ndisiri mntu kutaipa. Saka pamuri kunyora ma-comments enyu, can you please put your initials kumberi? Futi admin, please stay neutral. Don't write ma-comments anoenda offside. Please, I beg. You are the admin, stay neutral. Can you continue? Sisimeli ndakatakurwa nekombi. Ndakasara ndichipepwa ropa ironda reoperation nemusikana webasa anonziwadza. Nanhasi musikana iyeye anotoshanda muofisi mangu because akatozobva nenyaya yekuti anga aroorwa. Ndiye anoziva zvinhu zvaitika mumba mangu musikana iyeye. Muri kunzwa? Vakarongedza vakanyepa.
vakati ndiri kuenda kunoita zvemining kumasvingo vachinogara negirlfriend. Ndofunga ndo mazuva akaitwa live naTetelicious. I never responded because I was going through a lot murukunzwa. Ende ndofunga makaona mazuva yayo ndakabva ndabuda mumaplatforms ese Sismeli ndikati I'm going to stick ku my page rakanzi Bolt Cutter the Lioness. Andisisina ku page kwandichaenda. Ndofunga ndaenda ku Sly Media, ndaenda ku Zimbo, ndaenda kupi kuma platforms akasiyana siyana. But ndakati nezviri kuitika izvi I can't go on social media. Ende vanhu avazive zviri kuitika mu life mangu. People are going to attack me. Ende nezvandiri ndine mwana mucheche azvizonditiri zvakanaka. Ndinogona kumwa mushonga makonzo ndikafa. Apa ndagara ndikutonga matablets depression. Mukazviona Sismeli ndanga nda silent muma social media platforms ese because I didn't want my attacks ekuti ndikaisa post vanhu vouya vondi attacka. Apa inini ndine zvandiri kutosangana nazvo mukati memarriage mangu. Saka ndakangozvitaura ndikati no, let me remove myself muma social media platforms ese ndingozviraramira life yangu iri private. Ndongodhila nepage rangu. Ndofunga page rangu racho pa 20k. Ndo platform yandanga ndakungowanika chete iyoyo. Ndisasaende ma platforms because I couldn't take it. Zvinhu zvaindiremera Sismeli zvandaisangana nazvo. Anditi bva ndazvibuditsa vakabva vamitisa munhu akazondiudza munhu wandakabatsira Sismeli zvikanzi mama ndinorwadziwa nenhau yekuti makandibatsira zvinhu zvangu zvikaita. Pamwe dai makandibatsira zvikaseka ndaiti pamwe ndine grudge nemi, but zvinhu pamba pandinolodya landlord weipapo hama yake murume wenyu anotodedzwa kunzi Tafadzwa, haadedzwe kunzi vamuchena. My baby is turning 3 years. Manje is turning 3 years. Muswa 23 June. Nhumbi yoyo ndakatadza kuitakura ndakazvara premature 8 months nenyaya yestress. Ndakatomuzvara ari 8 months ndikatoitwa agent operation because mvura yakangotanga kubuda kuma 3 am ndakarara nekuda kwestress nokuda kwepressure. And ndatoudza gaina kuti I don't think kuti I'll pull through this pregnancy. I feel kuti iri kundiremera nezvandiri kusangana nazvo. Ndakatoudza gaina saka ndakazotanga kutongoputika shupa iri pa 8 months vanganoitwa C-section ndikabawa ma-injections ekuti mwana akwanise kuzofema mapapu ake abuda because kazhinji ma-8 months avawanzorarama. Saka mukadzi uyo ndiye akazondiudza akati mama zviri kundirwadza because murume wenyu anotouya pamba ipapo pandinolodya palandlord wangu negirlfriend yake endina handizive. Munhu uyu akatomitiswa ndiye akandiudza zvese zita rake and everything. Akamitiswa akatoita mwana yeye but mwana yeye akafa after 2 days mupi muhospital. And nanhasi mukaona mavoice notes ndakataura ndikati ndakavaudza ndakazvirota 3 times vakandirambira. Ndakavaudza 3 times vachindirambira zvinhu izvozvo anditika zvikanzi ndikuudzei zvibve mupi zvibve mukati memoyo wangu. He went to that lady, he started to threaten her kuti I'm going to kill you. Urida kuparadza marriage yangu iwewe. Wanga uchiudzire chii mukadzi wangu ndizvo zvinhu zvakaitika ndida kukuuraya. Ndikati how can you threaten someone ada kuparadza marriage yako? Iwewe ndiwe uri kuda kutoparadza marriage yako because ndiwe uri kubuda uchinonyenga. Ndikavabvunza ndikuti mushonga rudziwa wina chii chiri kuitika pauri? Izemo rudzii rekuti unenge uchingonyenga vanhu uchiita sei? Chii chiri kumboitika pauri? Problem yako imbori papi? Saka ngeni pfungwa dzangu ndakafunga kuti pamwe sezvo vakuita zvinhu zvavo vega vachizvibatsira vega, pamwe paniko vakaenda vakapiwa mhiko yekunzi rarenye vakadzi muite mari here, pamwe chii? Ndo zvakangouya mupfungwa dzangu because chihure chacho was out of this world. Sismeli changa chisingaite chihure chacho. Anditi ndofunga mune mavoice notes andaivatumira andakupai anditika ndichitobvunza kuti ndakuti mupedze kana vapedza tozobvunza mubvunzo tiplay mavoice note but pamuri kuti mimi muri kufunga kuti vakaenda vakanopiwa mhiko pamaifunga kuti vakanopiwa mhiko here kuti vaite mari vakamboita mari here? Tafadzwa uyu tunamisi akamboita mari? Akutorina kana mari yavakaita, hakuna kana mari yavakaita, but kwanga kuri kutongofunga kwangu kuti mahuriro ava asi pane zvavari kuzviitira.
asi pamwe vakanzi varare nevakadzi ko chii chiri kuitika pandiri? Uri mukadzi uri mumbasisimeli unongovawo nemubvunzo nekuona zvinhu zviri kuita sei, zvinhu zviri kuitika. Saka hauzozvinzwi sezvo zvinhu zviri kubva kuzviri kuenda kupi. Dai kuti pamwe vanga vakaromba kunzi vapiwe mari, pamwe vangadai vakaitsaka mari yacho vaine mabhizinesi avainavo, but havatorina anything chavainacho. But yange ingori mubvunzo yangu yandaitongobvunzawo nezvinhu zvandiri kuita sei nezvinhu zvandiri kuona, because zvanga zvaita sei zvanga zvawandisa, chiureke chichiti was out of this world. Anditi ndati zvapera izvozvo. Saka pandakavabvunza ishu yemukadzi uyo, kuti vakandipindura kuti chii? Vakanditi kumitisa kune basa rei, varume vese vanongomitisa, ndina kuuraya munhu. Sure. Ndikati are you serious? Zvikanzi do you know Sisimeli kuti unogona kugara nemunhu mumba ugoita heartbreak uinaye, ugohila uinaye, ugoita move on mupfungwa, kwete kuita move on kweboyfriend, no, wotoita move on mupfungwa uinaye, iwe uchitogara naye mukati memba. Ndakangotaura ndikati, you know what, inini I think I'm tired. Ndamboshingira for the past 6 years. What I don't regret in this marriage, vana vangu vandakaita newe Angel na Junior, that I will never regret. Pamwe purpose yangu yanandakasanganiswa naMwari ndeye kuti ungondipo vana ivavo. Saka vana ava handiregrete. What I regret in my life, kusanganiswa kwandakaitwa nemi. Ndakavaudza ndikati I feel ndiSatani akandisanganisa nemi. Pamwe Satani aine chaida kutouraya mukati melife mangu. Kadai ndanga ndiri munhu asina kusimba zvandasangana nazvo zvese nematroliwa anenge chiitwa pasocial media, ndingadai ndisipo. Pamwe ndingadai ndakapamwa mushongo wemakonzo ndikafa. But ndinoki ndikatarisa vana vangu vandinavo 4 ndo vanondipa simba rekuti handife ndakafira murume. Nyangwe dai zvikanzi zita rangu rasvibiswa, nyangwe dai ndikazi ndasangana nezvakati, handimbofe ndakazviuraya for the sake of my kids. Murume anogona kuita move on oenda, but vana vangu havafa vakaita move on. I will forever remain their mother. Ndizvo ndakavaudza. Ndikati handisi kuda drama rese rawaimboita kuti pese paunenge wabuda ndinozvinzwa pasocial media ndiwe waenda uchinoudza vanhu. This time handisi kuda drama, handisi kuda kunzwa even pasocial media kuti tarambana, handisi kuda dare richaunganidza vanhu, because handichade kugadziriswa. Pandaisimbodedza dare rehama ndaifunga kuti uchagadziriswa ukaita sei ukachinja, but this time ndingi ndichazoudza vanhu kuti ndati baba vemwana rongedzai mubude muende, inini handichade. Zveshuwa vakafunga kuti ndiri kunyeba, vakabva varongedza mota. Pane kamwe kamota kavaishangisa kekuhaya, handitika, because inini mota ndakanga ndatoisa matreka, ndinemwe Lexus yandiri kufamba nayo, ndakatenga Discovery last year naJanuary yewhite. Saka ndanga ndinemwe Lexus yandiri nayo futi, mwe Lexus yegrey. Saka ndakaisa matreka mumota dzangu, handiti. So pandakaisa treka mumota iyoyo, havana kuziva kuti treka iri mumota mangu inorekodha futi nemavoice. Saka vakabuda this other day vakumbira mota yangu Lexus, handitika. Vakumbira Lexus, vachingobuda vandangonoplaya Lexus recorder, and I heard my voice notes avaitaura ne-ex-wife yavo achitodimanda mari yevana. Vakadzokera vakanomitisisa futi first wife yavo. Hey! Vakasiyana naye, ane vana matwins. Handiti muri kuona. Ndanzwa mavoice note ayaya vachimuti handiti vana vari kuya ikoko weekend here ndichavapa mari. I was shocked again. Ndikati baba havanyaya dzako dzawandisa handichadzikwanisi. Ndakangovataura ndikati, you know what, inini handichade, just move. Mungoita sei? Mungobuda mulife mangu. Handisi kuda noise. Inini ndichatumira madivorce papers, because tine muchato, ndichanofaila divorce, ndotumira madivorce papers. Ndo zvandakabva ndaita sei? Ndo zvandakabva ndavaita. Handitika. Ndiri kutofunga kuti ndizvo zvega Sisimeli. Inini naDunamisi hatimbofe takadzokererana. Mwana wangu inini, my first born, akundibuditsira ma-screenshots ema-message ekuti daddy vanga vakandinyenga. Mwana wangu, kunyenga mwana wangu wandakazvara inini, muri kunzwa? Kunyenga, and my child can even come, muri kunzwa? Kunyenga mwana wangu wandakazvara. Ndikati ko wakanyararirei se usina kundiudza? Zvikanzi ndakati hazvingaite kuti ndikuudzei, you are going through a lot.
kuti ndizokuudzai futi kuti murume wenyu andinyenga. Ndosaka maindiona pese pandainetsana, because zvaindinetsa ndai tikanetsana, pese pakanetsana mwana wangu aiva nongedzera kuti mama uyu murume uyu is evil ende achakudestroyai, anogona kukuurayai, because murume uyu zvaanoita behind your back amuzvizive. Aigara achitaura kuti murume uyu is not a benefit in your life. Akatotumwa naSatan vachivaudza direct vatoripo ende vasingambomupindure. Ende ndakazoziva kuti reason yaito kuti vasamupindure mwana wangu achivashauda inhawe kuti vaiziva kuti vanga vakamunyenga, saka vaitya kuti akazoita sei achazotaura. Saka pakazoitika issue yenhumbu yeuyu, that's when she came out. Abva andiudza zvese neproof everything. Vakati vanga vakandinyenga, ndosaka manga musingandione ndisingade kugara kumba. Ndikasaka pese pawaiona mwana wangu ende mangozova vana vedu ama2K madressing avo, mwana wangu anotodressa zviri sex. Anditi kasaka pese pawaimuona uchiona magaro ake, saka waitorwera mateka. Dei mwana wangu anga ari benzi ranga riri hure, it means wanga ucharara nenyika nemwana wangu. Ndozvandiri kutaura. Kati zemo rako rakaita sei unonyenga mwana? Sheroni na Angel vakabuda mudumbu rangu. Saka zvakafanga nekuti unogona kutonyenga Angel mwana wako wandakaita newe, because vana ava vana vangu veseka. Saka izvozvo ndakabva ngataura kuti ndikati, you know what, nyangwe dai ndanga ndichada kukuregerera, I cannot choose a man over my kids. Never. There is no way yachazonditadzokerana muupenyu over my dead body. Handisisina pandichazodzokera newe. Izvi zvawaita izvi, wamboita chifambi nevamwe vanhu vese, but not kumwana wangu. Atiite hakuna zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro, not kumwana wangu. Zvimwe zvese ungaite, but not pamwana wangu. I cannot choose you over my kids. Vandavataurira ndikati, haufe wakasvika pamba panogara, haufe wakasvika pavana vangu, handidi. Kana uda kucommunicate nevana, ndichakupa nhamba yomwe mwana wangu mukomana ari form 2. Unongofona ipapo, piwa phone wotaura nevana. I blocked him sisimeli pamaphones angu ese, pa WhatsApp, ma calls, everything. I blocked him, even pa page rineri. I blocked him. Vakatongosiyana nazvo. Ndikati no, vana vacho hatochengeta, haite anything. I just told myself ndakambokudza ava 2-1 handikambotadze kukudza ava 2. Nyangwe ndaimbotumira mameseji, mukadza kutumira mari yevana here? Ko vana, ko school fees yemwana, ko chikafu chevana, mwana mapamba chakati. Ndikaona kuti yowe zvokuswera ndichinetsana ndozoda kunge beta X, rega ndichengete vana vangu. Chero ndikanzi ndadya nesalt, vana vangu vanongodyawo salt iyoyo, but I know kuti Mwari haambofa wakandinyadzisa zvekuti ndinodya nesalt, because munhu uyu handisiri ndakaita sei, ndakamutadzira. Saka ini ndo decision yandakazoita. Ndikati no, let this go. Let me choose my kids over this man. Zvimwe zvese aimboita, but kumwana abata pasingaite sei, pasingabatwe. Saka inini ndaingofunga kuti nezvese zvakaitika mumarriage yedu iyi, kunyarara kwandanga ndakaita, ndisina kuya pasocial media, ndisina kumufumura, ndisina kufukura hapwa, I had respected him zvisingaite sisimeli, because ndanga ndakafukidzira zvakawanda. I was shocked ndakutumirwa malink ekwana Zigo achitaura kuti Bolt Carter is now my ex. Takasiyana. And aita kunge arikupa testimony, because akataura kuti zvemanjuzu izvi, vakadzi vemanjuzu kubva musi wandangobva ikoko kusvika izvezvi handina mwe mukadzi wandakamborara naye. Akuda kunobudisa point yekunge inini ndinanga ndakamurombesa. Kana akaromba, kana ene zvaanenge akabata, anenge akazvibata ega, because inini ndaisingabatsire naye. Kana aine zvakaita, kana aine anything chaakaita, inini am not included. Zita rangu ngaribude. Because vanhu vanozotya kuzobatsirwa kuya kwandiri vachifunga kuti ndino initiate vanhu, vachifunga ngoita zvesatanism. Inini handiite satanism. Because akataura point yekuti kubva dhera ndabva ikoko handina mumwe munhu wandakazomborara naye. And to get the shock of my life, nezuro wache vamwe vanhu vatori pedyo naye vakutozonipa information yekuti anotogara kwamachipisa nemumwe mukadzi. Apa this is bagami, munhu ari kutiza, ari kuda kusevwa. Ende sisimeli pese panoenda masummons out of town na sheriff, I pay $127 yekuti vaende kunosevwa. Saka akaenda akavashaya. Paanodzokera futi sheriff, ndinoenda kunobhadhara futi 127. Sheriff
paanodzokera futi kuti aende kunosevha ndinoramba ndichibhadhara ma127 ivo vachiudza vanotaurai kuti handipo kumba kwavo kwavaibatsirira kumbari uku votaura kuti handipo handitika saka ndakuramba ichingobhadhara mari yekuti vasevhwe masamoni vachinzvenga unorambire kudembura muchato iwe wabuda mukati melife mangu uri kurambire wakabatira pamuchato lawyer nezuro akazonditi it's cheaper kuti vauye kuzosevherwa mutown boss $30 tovafonera vouya kuzosevhwa nasheriff kuma-legal offices ema-lawyers handiti vakafonerwa nezuro nalawyer vakanzi kuti muuye mukadzi wenyu akafaila divorce saka munofanira kusevhwa zvikanzi ndokupai nhamba dzelawyer wangu mufonere lawyer rangu auye iye mumusevhe lawyer rikati no ma-divorce papers aasevhwe through your lawyer ma-divorce papers anotosevhwa kwamuri direct motosaina kuti mareceiver imimi ndimi muchatora ma-divorce papers yayo mochizoenda kuna lawyer renyu kana lawyer rakuzouya rinenge rakutozouya nereply but imimi mauya kuzoita sei mauya murimi matora ma-divorce papers zvikanzi handipo muzondifonera musi wemanje ndine zuro zvikanzi handipo muzondifonera musi wemanje lawyer akati it's okay let's wait for the Monday yacho iyoyo kana manje vakasauya tekutsvaga maways ekuti vaite sei vasevhwe mapapers iyayo ndozvakaitika saka inini ndofunga sisimeli nyaya yekuti ndakasangana bolt katama musingatoizive vanhu vepasocial media hapana ngachitozviziva dai iwe vasina kutoenda pazigo kunotaura saka inini I feel kuti vakafunga kuti silence yangu pa5 years vakangofunga kuti pamwe maybe mukadzi uyu achanditangira kuenda kupi kuenda pasocial media kunotaura kune vanhu kuti ndakaramba kana Dunamisi aizodai but inini ndakanga ndasira pakuti ndine vana saka hapana pandikaende pasocial media kunofumura munhu uyu because tine vana anditika vatinavo and social media doesn't forget anditi sananga ndakasira pevana kuti whatever happened ngazvingopera zvakadaro vanhu hapana anofanira kutomboziva kuti takarambana hapana anofanira kutomboziva kuti takanetsana nei ngazvingopera zviri under the carpet ende panga patori nepeace and I was healing zvakanaka ndakandikaita muvhoni mupfungwa dzangu nezuro sisimeri ngatumirwa malinki ndakaita kunge ndichaputika tsinga apa ndanga ndatombomira ma-depression pills ndifunga matoona kuti akatowanda mupaketi ndakanzwa tsinga yangu inei kudembuka tsinga yangu yakatanga nezuro ndakati ndichikwidza ma-steps kuda kuenda mumba so nezuro ndofunga dai ndakafa ndakaita kunge ndikuda kurutsa ndikaita kunge mweya wangu uri kuda kubuda ndikaita kunge ndikuda kutorutsa mweya wangu ndakangopinda mumba vangatora pen stop yegreen 1 avangatora depression tablet 1 ndikabva ndamwa ndikati anti musandimutsire chikafu that was past 5 ndikati anti musandimutsire chikafu ende pasauye anyone mubedroom mangu vana ngavasauye handisi kuda light ngavasandibatidzire light handisi kuda noise muite kuti vana vanyarare ende musandimutsire chikafu ende foni yangu ikaringa musandimutse ndikabva ndaenda kunorara because depression pure inokotsirisa nezuro kana palive andifunga kuti ndaikwanisa kupauya I was not okay zvachose ndikabva ndangopinda ndikabva ndarara flat ndofunga ndakapepuka kuma10 foni yangu yatozara pachaja handiti vachitondimusa nditi mama mararisa foni yenyu iyi saka ndakangovatovatayira zvinongotori mudeep sleep yedepression tablet rariya bva ndangochiisa papilo vavatongogadzika foni yangu papilo vangatovati musapangoda kupinga ndikati musabatidzi light vangogadzika foni yangu papilo ndikabva ndangoisa pasilent ndikabva ndatorara ndazopepuka makuseni saka ndo patiri kutizosvika patiri nhasi right tinotenda bolt kata ndokutipa side rako of the story ngatimbopleya mavoice notes ako tisati tasvikawo pakuti tibvunze zvedu mibvunzo because nyaya yacho yabva yangoita zvayo clear kutaura chokwadi but rekatimbonzwa mavoice notes aya amaitumirana nemurume wenyu tiwane kuzadzikisa panyaya yezvakataurwa nemurume wenyu. Ndati ndi-unblock ndingotumira message yekupedzisira ndofunga makuseni wanga uchinyepa kuti munhu wakapedzisira kutaura naye kudhara wakaitira vanhu vakawanda ma-screenshot chisi ndokukuhurira baba yenju ndakudza ndofunga ndakakudza mavoice note anezuva kuti iwewe unokunoita zvinhu wakatonyarara waitira ma-screenshot kune girlfriend yako kune huri rako noma uchimutaura kuti inini ndikukuhura inini ndikukuhurira baba enjo pamberi pamwari chaipo chaipo ndakambokuhurira inini
ndakambokuhurira inini zvinongoitawo Mwari handina kumbomubloka zvangada kuti ndichitoziva because wanga uchindinyepera tokapedzisira nyaya kutaura naye kudhara wakatotaura naye nezuro nezvakaitika uchindinyepera tokataura naye kudhara but wanga kutondishambadza kumagirlfriends achivaitira mascreenshot kuti hanzi ndiri kukuhurira inini. I think this is the best decision that I have ever made in my life. This is my last voice note to you, my last message to you. Ndokumbirawo kubva izvezvi ngatisatsvaganei, usandifonere, usanditumire message, usasvike pano, usanditsvage, usatomboite sei. For now, chimboita life yako wakasununguka. Wainditaura kuna Nanoma kuti ndiri kukuhurira inini. Asi zvinhu zvekudhara guys ndezve last month. But wandibhejera kuti hanzi ndakaguma kumaona kudhara. Handitika wakaguma kundiona kudhara. Uri kutomubhadharira rent. But rent yapana pawaigara wanga usingabhadhari. Uri kutomubhadharira rent. But end wasitabhadhara school fees. Handiti uri neutsinye iwewe. Ndinenge ndichifamba pakunochandishambadza kuvanhu. Vanhu vakawanda wakatotumira mascreenshot. Vanhu vakawanda wakatotumira mamessage. Uchivanyepera iwewe kuti hanzi izvo ndiri kukuhurira. Unenge uchivaudza kuti ndiri muhombe kwauri. Pawakandinyenga ndakakudza ndiri muhombe kwauri ne 3 years. Wakandidire chiwi, wakarambire chiwi neni. 3 years ndikanzi ndiri chembere inini. Nemoyo usingatomboite chafadzwa we manje andiudza kuti wakamuudza kuti ndiri kukuhurira azvitaura zvese mamessage aya. Ataura. Moyo wako wakaoma. Kana usingade munhu handitika ndosaka waimhanya kuda kubuda bhozi wanga udza vanhu kuti maenje vari kuhura uchiudza nemagirlfriend nemahure ndosaka panda kuti makuseke wafunga kugara ndipe foni yako ukaona kazviite ndichabaka zvinhu zvakawanda mufoni mako imomo. Une hunhu hwembwa hunhu usingaite chafadzwa handidi kukona pano buda mulife mangu zvachose ende zvachose ngatitobuda nei zvachose muchato ndikunodembura adresi ndinoiziva madivorce papers achauya ikoko zvongopera zvakadaro because auite unonditaura kumahure iwewe. Ndosaka waibatikanga nemapost angu andaisa ekuti murume anenge achikutaura ekuti hanzi murume anenge achikutaura yeti waitonditaura kuti ndichinditumira mamessage iwewe ukinitumira mamessage kumahure kwako ndakakuhurira inini. Pa 6 years dzandagara newe ndakakuhurira iwewe. Ndo chinhu hwangu chawaifanira kundipupurira nekutaura kune vanhu vako ivavo not kunondiudzira iwe mahure ako enyu kuti hanzi ndakakuhurira inini. Ndakakuhurira kupi? Zvaunoziva pamberi pangu ndakakuhurira kupi iwe tafadzwa? Mwoyo wako wakaoma zvisingaite. Chiita life yako. From now uchataura kuti chii manje? Uchanga wakuvaudza kuti chii? Handisisiri mulife mako. Sha, ini marriage nezvangu handidi kunyepa handichadi. Ndakutofunga kuti sibhekele kuti dembure muchato. Uzvitsire life yako ndozvitsira life yangu. Okay. Tina tafadzwa makabloka na here nai Gold Card marriage neyo. Page ye. Makabloka. So akwanise kuedza ndada kuedza imese papa. So akwanise kuedza because tafadzwa anoda kukwidzwa ipapa. Abonyo edza ndisipo sisimeli anditombodi kuita that encounter nemunhu iyeye. Muno edza ndisipo otaura uzvanda kutaura ega. Pane pekuti ona Dunamis. The anger and the pills, my depression pills are kunwa, and sometimes you need to face your fears, your worst fears. Ushisunungure. And right. What we can do, at this kuti tikaona tupakuita bongo so I will drop you. Andika itafadzwa ndinoda kuti ufone isainhamba tafadzwa ngaafone asakwire tafadzwa ngaafone achafona pafone namba ichaedwa apa iwe uri palive tinzo kuti anzi mondi edha asipo. No, you can call in uripo tafadzwa tichikubvunza zvinhu zvawaitaura nezura zvadzi anditika tinoda kuti mufa isainhamba guys anofona tikaona kuti it's escalating now Sisimeli inini andisikuda live na Dunamis kana mchimudedza acha indataura side story kana wadona iwewe ndochibvunza ndochidedza Dunamis wacho. I don't know whether ndinoba ndichiplay ma audios kana kuti ndokudonedza play mupedze neni kana mda kubvunza anything mobvunza ndodona chitafadzwa. Hakuna chinorwadza chekuti unenge uchitune murume mumba achitonzi murume wanyingi watonorora mumwe mukadzi kusaridzi zvandisingatozivi. Iwe uchitogara nemunhu iye anenge achitozikanwa nerotation rese kunzi mukadzi watafadzwa noma mukadzi watafadzwa. Inini ndinenge chitori benzi anenge asina kutokwana ndini. Saka handidi kuti ndikunyepere ende uri munhu ari rough
unopindura zvaunoda, unohurira munhu the extent yekuti unongochirova nyoro, to the extent yekutisana mimba, kana iri preparation manga matotenga ikoko, but at the end unondoudza kuti handina kuuraya munhu, ndaita ngozi here. Unorwadza tafadzwa, unorwadza zvisingaiti. Saka ine zvekuti tizogara ndichitaura kana kuti tinetsane kana kuti zvini titambe tichigara tese, ndakumboda space. Zvandiri kuda izvezvi space, ngatimbosiyanei. Space chaiyo ndiyandiri kuda. Umborarama life yako, handiti une mukadzi wakaroora ukabvisira mari, mama toita mimba, pamwe wanga uchambopora, pamwe watobata imwe yechitu. Inini hangu handichazvikwanisi, handidi kukunyepera. Ndiwe waenjoya mumarriage munomu, wandirwadzisa kakawanda tafadzwa nenyaya dzevakadzi, wandirwadzisa kakawanda nenyaya dzevakadzi. Mazuva aya wakangoine vakadzi ana Amanda, ana Kezi, anani hobhu, ananono, wanga uine vakadzi hobhu type netype. Pandakazoita gurupu reWhatsApp pepe vakanga vari 16 vakadzi vanongochihura navo. Ukasvika pakundibhadharisa mari dzakezi, kana nhasi usati wanipa mari yangu 1.8 ndikabhadhara kuhurira kukezia rawaihura futi naro uchindirwadzisa naro. Mumwoyo mangu mune pain, handidi kukunyepera, ndine pain mumwoyo mangu. 1.8 yangu iyoyo ndikabhadharira hurira rako futi ndiri kuida. Okay, well, this is what I'm going to do. Makojo akareba and akawandisa. Saka zvandichaita, I'll post. Hello. Sis Meli, ndinokumbirawo for today, for my mental health. Mumbomira kwidza tafadzwa. I'm no longer okay. Ndinokumbirawo kana mtizochidedza chese mchachidedza, but for now ndinokumbira because life yondichazoiona anditika. And he's a narcissist. I know that he manipulates things. And it's any other proof you want from now. No. We proof. I think as it is right now, we have enough proof. I'll post them. Iye akaenda kuplatform kwake akanotaura zvake anditika ndauya paplatform penyu as a woman kuti ndite vent out anditika, and I don't want my abuser. For now I'm not mentally well. I don't want to watch a live yatafadzwa necondition yandinayo izvezvi. Sisimeli, I'm not okay. Nditoni wafuti depression pills ndikwanise kurara because zvatotrigger zvinhu zvakatowanda, and I thought kuti ndanga kutoita move on. But zvinhu zvatoitika zvakotrigger zvinhu zvakawanda. So for today ndingokumbira mungondirespectawo my mental health because ndinokwanisa kuzoita anything and I don't want to do anything because ndine vana Sisimeli vandinavo. I've been through a lot and I wanted to vent, and I just want to thank you for this platform yamantipa kuti ndite vent out. Saka ndinokumbirawo for today, ndinongokumbirawo zvangu mungondirelieva. Nezuro ndakaposa ndaita zvimwe zvinhu, mwoyo wangu wakaposa wabuda nezuro. I'm tired, Sisimeli. I'm tired. Handidi kukunyepera. I have been through a lot. Vanondiziva nemararamiro andanga ndichiita. Ndofunga pane mukadzi anga achitukwa nevanhu mucomment section anonzi Mai Kim, vakaita head ong naDunamis. Ndiye akazobuditsa nyaya dzokuti pakatengeswa bhenzi yangu mukadzi ye akarendeswa mota umu akada kuvarova pagedhi. Tasiyana, vandiona pagedhi ndine mukadzi ye zvikanzi rukuite chinaye. She's my friend, sawira vangu vane akaunti yakanzi Mai Kim vacho vakada kuvarova pagedhi apo vachitaura kuti zvoni mimi zvikanzi handisi Mai Angel vamunoitira zvinhu zvese zvamunovaitira chihure muchivatengesa zvinhu muchiita sei. Handisi Mai Angel kana musati mambodzwa kuti kune varume vanorwa nevakadzi. Inini ndinokurovai. Ndiye munhu wavaitaura kuti chikwini chavo chinoita zvemanjuzu, masawira angu, mashamwari angu. Saka today ndinokumbirawo Sisimeli for my mental health and for my kids. And handichatokwanisa kuramba ndichikontinua ndiri panapa. Ndokumbirawo ndimbononga we can't even ask you questions. For now ndokumbira mumbomira. I'm no longer okay. I'm no longer okay. I don't want to lie to you. I'm no longer okay because ndaifunga kuti ndahila, enge ndaingofunga kuti munhu achangoita move on akanyarara kwaari ikoko. Ndozvandaingofunga because I didn't want this drama dzepa social media. I didn't want this. Ndosaka ndanga ndakanyarara. Ndosaka ndanga ndisina kumbomufumura kana kufukura hapwa because ndaiziva kuti pane vana.
I didn't want this, what is happening today. Ndakatotaura kana kuhama dzangu ndikati I will never go on social media. I will never tell people zvakaitika. And hakuna anombofa akaziva. To be honest, I want to be honest with you, my sister. You are a sister, right? But I need to be honest with you. For today, I'm just gonna grant you this as a sister. Kuti achende rimbetomira pano. But honestly speaking, we are a platform. You can ask him questions. My sister, we are a platform. Questions, but don't bring listen, my sister. Listen, we can end it here, but we grant you your kumbira nas and musame agent pano. But honestly speaking, on a platform, two parties are brought together because there's an issue of kuromba, and I remember and I remember kune vanhu vakawanda vanotaura nyaya dzakasiyana mwarutochema nezvakasiyana zvaitisha makabvuta kumashure between pakati pako navo nemurume wako, and this will be the best platform to clear. But zvadakuita I'll just stop this. Listen, I'll just stop this for today. Antimaona kuti tikurege uyile zvichaitika nezvokuti nawo ini chatedza kumuudza pano ndomuona aenda kune imwe platform again kwachanopiwa platform kwauchangoiona still that like iri pasocial media. And so I know kuti you never go to any other platform. You never. Okay. You never. Call him. Call him, Sismeli. Call him. No, I'm not going to call him today. I'm just going to let you. And this could mufonera nas. And this could mufonera nas. But he passed story yesterday. There's two sides of the story. Ready what I to bring him. Head on because Tika pamwe ane zvinhu zvinotori important zvanoda kutaura kana timaona saka ene use by saying zoita kunge something zvachakuenda kusiririko. Call him. Ndikona kuenda kusiririko. I'll drop. Call him. Kune vakutoti tomupa platform ngauye anti wazvona. I knew exactly what it was going there. And you mental health because anongoenda kumune platform ndokwachangoenda ikoko musachepera kuzungaira guys, and then you know that at least panapa vanhu two tira makuru we can control them bese tikaona yako escalator we drop. Call him Sismeli. Call him. And simaona call him, it's okay. Mfonere. Alright. Muisa inamba juna misafoni pa mnanga chikona papa ndandisiri kudaira. Ndandisiri kutodaira zvachose. Angari kufona. Right. Ndokumbira kuti muisa inamba. Thank you mwana wa mambo. Regai acha zvokufona asa edwe. Ngafone apa. Tafadzwa kola apo. Ndo inonzi platform two people umwe apa and then we talk so that you clear unoshanda nevanhu iwewe. Unoshanda nevanhu. It's okay. I understand you. Yes. Because ukatovharidza sokuti une wakutovharidzira kuti pane zvichabuda zvausingadi uchizikanwa. Let him come face him. Urisoja iwe. Right. Ndinokupura kutobika nhasi tobika ivi baba because hapasi kutobva bika zvakanaka panapa manje bikai nhasi. So guys, ndokumbira kuti tafadzwa nokumbira kuti ufone. But let's have a civilized and mature discussion pano antika mukatanga kuita zvokuti kukwikwidzana pano tinongodropa anditika ngatitaure zvakanaka hapasi kusungirirwa munhu pano hapasi kurova munhu pano ende tiri kuda kuti kana muchizoenda kunoshanda kwamunoshanda mufambe zvakanaka pasina makunga ari kuparadza noti muri kuwitsirana pasi apa chikuitira chekuti dhiramisa ritokuparadza botkati by saying makanoromba kuti kudi ari kuparadza including nevana vacho vakakusiyira kuchengeti ari kuparadza andiona. So I don't know. It's okay sis. Can you please call him number iri papo ngafone face him once and for all. Stand for yourself. Let him come and say what he wants to say. Ukati menuno ndienda chimenda njarisa nda kumbo ndidamo kunyara kuti ndivashe ndaenda to kublock. I wanted to block you. No block ukada because some platform I'm allowed to say what I want to say is my platform. Ngokunyara anguti uri munhu wangu zvokudaro. Right. Tafadzwa, can you please call in? Mupe number guys afone. That's for them to be quit. Because it's guys, gafone Tony. Dokumbro mufone. Watafadzwa fonai takumirirai. Tafadzwa nokumbro
ufone namba iripo, vapeiwo namba vafone tipedze nazvo. Tibve takupaiwo zvatiri kunyatsokufunga nekuona zvakatoitika kubva zuva wacho kusvikana nhasi. Fonai tione, tafadzwa, fonai tione. Fonai tione. And this might help you to you zveshuwa. Chokwadi zveshuwa. Demons vangu ndorifesa iyi. Hakufesana naro chaiko. Mbotisikana hakana. I'm not that coward. Right? Ngauye tione, ngauye, ngafone, tafadzwa ita zvokufona paWhatsApp. Save number dzangu idzo ufone paWhatsApp. Save number dzangu ufone paWhatsApp. Save number dzangu ufone paWhatsApp. Aukwire hako, tinongokusave number ufone. Kana kuti ndikudonhedze iuye kufoni iwewe ndikiri podcast. Uye pafoni. Utenda uri kufoni iye akwire. All right. It's okay. Aditi. Right. But Beki wiri pana kana zvakunetsa zvepana pachimbobva beki wiri chimbobva kana zvakunetsa panapa chimbobva mental health yakutaura panapa pane maplatform amene kuti 300 400 achingoendeko kune mental health futi next platform. I brought my story, let me finish it ndega. Uye kuzondiudzira kuti hanzi mental health inozokosha paplatform yese. Muudze kuti adeactivate a Facebook account, because me, yes, I can say ndinotedza kusamba platform achingopedza ikuvhurwa pamwe live inotovhurwa pamwe izvozvo uluwidza toti uya ndikupe platform anenge akatomirira wotiudza kuti mental health hakuna mental health here ikoko, hakuna here. We just have to control my taurigira chaita ari kupi auye uyu wacho kana taona kuti it's going haywire and then to drop. Adona medhe make vadoni tavabvisa pano, medhe make tavabvisa. She's going to be in the comment section kana vanenge vakanyarara zvavo kana tavari kufoni vasasangani ari kupi. Hatina kupusa kani vana Brenda Manyuma, hatina kupusa, hatisi madofo zvokunyanya kudaro, hatisi madofo zvokunyanya kudaro. Ngauye tafadzwa wacho akwira apa, hatina kupusa. Tafadzwa ngauye tione, pinda tiuya tione. Ari kupi tafadzwa wacho timi ede tione. Tafadzwa atorina kana green button. Haana green button racho tafadzwa wacho. Right. Handisi kumuona tafadzwa wacho pandiri kuona pari kuti AIDS. Pamuri kuti alright, mene ndiko Ed podcast. Pamuri pari kuti Ed iye haana green button. Guys, asingadi kuepa live ino ndokumbira kuti ubve wakasununguka ingofamba uende zvako. Anditika chingofamba uende zvako kana usiri zvepano usina huna kudedzwa buda zvako uende. Anditika buda zvako uende zvakanaka famba unyatsokurova pasi. Famba urove pasi. I'm adding you bot cutter tibvunze mubvunzo. Buda urove pasi wakangoenda musatombotore zisipo zvokutotora zvinenge pasatsengomenza ndisobhotarise izvo. Tikutongoenda mberi. Uya. Zvazvinonakidza manje zvitaura sina basa unobva watorova pasi. Hanzi ndipei hashi. Hashi ungochipiwa mucomment section 1. Ungochipiwa hashi mucomment section. Hashi idzo dziripo idzo. Namba dziripo idzo. Ini ndine
mibvunzo yandoda kumubvunza zvangu kuti afadzwa 3-4 chete. Namba yakapinwapo iyo ngatore namba. Thank you Gora. Namba idzo tuna minzi tifona katida kuti tichi tifona tione. Fona ikava tuna minzi mufone chinzwe toda kutoti titaure nemudzimai wenyu ipere nyaya chainzwa tichopa uvhurira vanhu vataure muono wavo tipe conclusion. Bolt kata ndinaye kana nchida ndichamuedha uku ndinaye. Namba yakapinwa hapo iyo. Namba iyi yakapinwa hapo iyo. Asana tombobvunza kana mubvunzo, asana tombobvunza kana mubvunzo, toda kutobvunza mubvunzo. Handimaona, asana tombobvunza kana mubvunzo. Bolt Kata, I'm adding you. I am trying to add you. I'm sorry about Bolt Kata. I'm trying to add you. I'm trying to add you. Bolt Kata, I'm trying to add you. Accept. Hello. I andina kusema siwasema chiwaitaura tichi. Ngati bvise kumachu ndoiswa kumachu. Andi ndizvo zvangu muri kuhumana mundoiswa kumachu. Thank you Irene. Mundoiswa kumachu. Right. Uyu. Let's hear what he wants to say. Get him mubvunza. Hello. Yes, tafadzwa uri sei? Ndiri right yangu hanzvadzi. Ndimi takaona nezuro muri pa podcast muchitaura kuita kurudunuka hanzvadzi. Ya ndofunga pakatadza kunzwikwa kana kuti ndaitaura. Ndine chinhu chandoda kungotaura. Muri kundinzwa? Tiri kukunzwai. Ndine zvinhu zvandoda kungotaura. Handisi kuda kumboadresa zvinhu zvakawanda kana kutaura zvinhu zvakawanda. Chinhu chete ndinofunga maona pandati ndiedhei kuchema nditi vachitaura kuti akasangana nemwe shamwari yangu inonzi Mike Moto. Vati ndinofunga vaona Mike Moto vaona macomment section vaienda pese paipostwa page vaienda vachitaura. Ndo pandinoda kutangira ipapo. Handisi kuda kutaura zvakawanda. Okay. Mike ivavo ndofunga kuti vazomhanya. Hello. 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 Mama nyarara boshaitika. Ndofunga network. Saka ndakavaona vari mumotikari naMaikimu avo vanonzi Maikimu watu handiti friend yacho. So ndakaendapo. Inini ndakangotanga ndichingoti ndaunomhoresa munhu wangu andakunotora naMaikimu. Saka pandakasvika ndo pandakaona kuti ana Maikimu. Ndo pandakamoti uchina Maikimu mukutamba naMaikimu. Zvikanzi ndotamba navo. Ndikati Hello. Hello. Yeah, iri boda chinyarara network. Ya ndofunga network. Saka ndakabva ndamuti munhu uyu inyoka achakuruma ari kukutaimira. Handiti ndichida Mike Mwai.
ndichiudza uyu ndikati ingwani wakandinyepera gore rese zvikanzi ndaitotamba navo but ndanga ndakuavoida kuti usazvizive kuti ndotamba navo. Ndikati it's okay but one day munhu uyu ari kukuruma inyoka and one day ucharegreta. Saka zvakabva zvapera. Inini pandoda kuedza kutaura ndepekuti ataimirwa naamai Kim and haana kuzvinzwisisa kuti atotaimirwa. And Mai Kim ndofunga pandakaita interview naNaziko ndo one vaimhanya vachiposta vachitaura kuti tinofanira kunzwa side raBoldcutter, tinofanira kunzwa side raBoldcutter. Mukateerera interview yandakaita naNaziko mune mweya usina chimwe chinhu kana kuti against inini. Munonzwa handina chakaipa. Pandakatotaura ndichiti aiwa hatina need yekutaura nezvake because takasiyana. Because day before ndiyanga aposta pabirthday papanzi Dunamis ari kupenga, ndiye akatoposta papeji pake akati haasi murume wangu, takasiyana, baba vangu zvakama havasi kupenga. Saka handizi rini ndakaita the first person kutaura nawe kuti takasiyana. Inini ndaikata munhu presenter ainditi ko Boldcutter makasangana sei, ndikati no, there's no need yekutaura about because handisi kuda kudaira voice ranga richitaura because I know that voice kuti ndikaridaira handihwini and I know handihwini. Handisi kuda kudaira voice iroro. One sense kuda kudaira voice ranga richitaura I know kuti haasi riye munhu wandinoziva. Anditika saka zvese zvanga zvichitaurwa zvimwe ndosaka ndakaenda. Dai makateerera zvandakaenda ndichinotaura, ndaiedza kutaura zvinhu zvandaitiswa nemweya yemanjozo kana kuti nemweya wakaipa. Enda ndichidestroya kingdom yake, handina kuenda ndichidestroya kuti azodai kana chimwe chinhu chandakataura chiri bad. Kana makateerera zvinhu zvandakataura, handiendi ndichinotaura because one ndamai vevana vangu. Handitaure bad kwete kuti handina zvokutaura kana kuti ndikatotaura you be shocked mukatozoya side rangu, but handitaure bad because ndine vanawo mangwana vanotozonditi baba vakazoti chii kuna mai. Zvaaita nhasi achitaura inini achaona kuti imhodzi yake upenyu hwake hwese and achadona a little bit kusvikira apera because zvichamudya. Handina kutaura zvakaipa about Precious, handina chinhu chandakataura about Precious. Dai makateerera that video ndaitaura inini ndini ndaikonfesa zvinhu zvanga zvaitika mulife yangu, whether kuti zvabva sei zvauya sei, whether ndaita zvipi zvataurwa zvese nevoice iro. Handina chandiri against nacho because that voice I know that voice in the kingdom. Handiri kunde handiri kurire. Andinotomuna kana kuti ndinouya panapa ndichitaura kuti Boldcutter akazondidai no handizi munhu wemadhirama. And chinhu chandiri kutenda kutonamatira utsvene hwangu. Hakuna munhu angatonde dombo akanditema because tese takatadza. That's why ndakaenda ndichiti inini ndiri wrong, ndakakanganisa. Kana paine munhu akanzwa video ndichitaura kuti Boldcutter akandiita chakati kana kuti akandityisa kana kuti akandiinitiata kana kuti ndakatoti zvinhu zvakatangira mu2020 mulockdown kuratidza kuti 2019 network yake ichitiza. Hello yangamboti yazoka network. Handina kutaura zvakaipa about iye, ndakaenda handina kutaura kuti taiita zvinhu zvefeki. Ndakataura kuti ndaiva belong to marine spirit. Handiti saka kana ari aiva newisdom but atamba nemunhu akangwara akamupusha kuti wataurwa naDunamis asingazive kuti mai ava in'anga varikuda kushandisa zita ravo vachimupusha kuti enda unopopota, enda unotaura, enda unoexposa Dunamis. Vachabvunza
kuti Mai Kim ndiani vototaura kuti tinoita zvechivanhu. Saka achaoneka kunge akapiwa mapowers naMai Kim, anyangirwa. Munhu akaenda kuchikoro but atadza kushandisa pfungwa, atadza kukakuleta in time kuti munhu uyu akuenda kumaplatform achiti we need kunzwa side report cut, we need kunzwa side report cut, ngatimbonzwewo side report cut, achishandiswa kuitira kuti apfumuke. Mai Kim waiva paside pake voita kunge good friend zvinhu zvaaita nhasi. Whether inini ndaonekwa nenyika kunzi ndiri beti, handina issue yekuti ndakaita chakati ndakakonfesa, but chinhu chinondishamisa ndechekuti kana atori munhu anonamata haafani kuuya pandiri achitaura kuti iwe wakamboita chihure, because ndo zvinhu zvandakakonfesa, ndo zvinhu zvandakareurura. Saka ukazouya mangwana ndiwe chazitorora chituko, ndochata inini naMwari wangu nditori okay. Whether munhu akati akabviswa, handina kutaura side rakaipa, because ndikatoda kutaura zviri bad you be shocked. Kutodarika zvamuri kuona zviri, whether paita evidence yekunzi pane protection order, paita Hello. Ya madzoka. Hai toisabeda ichitombotiza. But ndisati maenderera mberi ndoda kubvunza vajournalist. Anditi pana apa interview ndakaiteerera yana Dziko Nezuro. Apa matauro ndingaitaura zvamadzokutaura a few minutes ago. Mati voice raari kushandisa ndere kuKingdom. I don't want to face that voice ever. Anditi now no mirai ndipedze kubvunza. Now imimi muri ex ya prophetess anditi ya Bolt Carter. Muri ex ya Bolt Carter. Isusu toziva kuti makatoita tanga kuita zvinhu, munhu akatanga kuita zvepa social media ndi Bolt Carter. Akakunza imi masiyana anditi matendeuka. Zvekwa matendeuka noti makataura maitaura confession yenyu matendeuka makuita zvinhu zvekwamwari. But muri kutaura still kuti the voice belongs to a kingdom. Let's use common sense there, my brother. Even asingazivi nyaya achinzwa izvozvo anofunga kuti chii? No. Chandiri kutaurira izvi ndikuti handifani kuadhiwa zvinhu zvakawanda zvese zvamuchafunga, whether zvichataura vanhu nemasaidzi avachatora. Inini sisimeri handipo pakudayira, ndangoti ndamai vevana vangu handitaure. But ndimi mazvireiza mega, hatisiri titataura. Ndimi mareiza kuti kune kukingdom. And now the kingdom, matosiya question mark kumunhu wese. Matotaura zvinhu zviri bad pamusoro pamaererano venyu. Mirai hanzvadzi. Kana musingadi kutsiurwa, then muri wrong. Mirai hanzvadzi. Mirai. Adona, ndofunga network. Ndofunga network ayo panofona futi. Kana asingadi kutsiurwa patori neproblem. Because anotaura kuti uchanjani kufira zvakawanda, but ataura kuti that voice belong to the kingdom. Now everybody will be anxious to hear which kingdom, what kingdom. Anti maona. Still anotaura bad because tichamubatadza matheories edu sevanhu venyama. Anti maona. Totifamba nezvatinofamba nazvo. Still ndimai vevana vako vari kutaurira izvozvo. Ndimai vevana vako vari kutaurira izvozvo. Saka it's all the same zvakafanana. Andimona kwandiri zvinenge zvakafanana hazvo. Misiti network yake kana chichi kuitika handisi kuziva. Understand kuti akatendeuka, sekutaura kwake kuti akatendeuka. Andimona akatendeuka zvechokwadi kune zvinhu zvacho zvaairarama, akabva zveshuwa kune zvinhu zvaairarama akabva. But inini fact yepoint yangu ndeyekuti vanhu ava vane vana tu vese. Anditi mune vana tu mese. Why kuenda pasocial media kuenda nofumura? Because you might have not said the name straight away. Ndochokwadi haana kutaura kuti Bolt Carter, haana kutaura kuti Precious, ndochokwadi. But tichiziva kuti munhu akaunza uyu akufona. Hello? Hello? Ndinodazama kubatsirai hanzvadzi. Andika in a nice way anditi. Ndinoti mumbonditeererawo. Anditika hamuna kutaura zita raBolt Carter. I'm not a Precious. Anditika. But imimi toziva kuti mumaishenda pamuri ari mukadzi wenyu. Tomuziva ari mukadzi wenyu. Ana madhaizi makatomboya muri mukadzi nemurume. Andi ndizvo.
ende tichitoziva kuti munhu akatanga kuuya ndipodcast then imi mobva mataura kuti handidi kutaura zvakawanda voice riri kutaura iro nderekingdom handimaona mobva vati handichadi kutaura musiya zvakadaro. What do you think will come into our mind? Hamuna kutaura here zvakatoipa in an indirective way about mukadzi wenyu? No. Munoziva here kuti ndoziva kuti vanhu vane matoro avakuzviita. Munhu chaiye ndofa dai manzwa pandatanga kutaura kuti ashandiswa ataimirwa handiti hamuna kupanzwa. Dai makaona mukadzi aimhanya mumaplatform achitaura saPA wake handiti ndopaakazouya kwete kuti haana kundifonera akatondifonera tikataura ndikamuti handina kukutaura handina kukatira that video ndataura kungoti takasiyana ndakatoona iwewe wakazviposta kuti haasi baba vangu adlakama avarwari ende haasi murume mutakaseparata ndofunga comment iyo akazoibvisa aona kuti paita macomments akawanda ari kutaura zvakawanda aibva aibvisa saka handizi rini ndakatanga kutaura nawo yeseparation ndo chinhu one chandakataura kana akapinda zita ravo bedzi saka ndati inini handikwanisi kunetsana navo kana kutaura zvakaipa pamusoro pake because munhu wandino whether iye achindiona ane matauro aita nezvese handipo pakutouya whether kutaura chinhu one kwete kuti handina kana kuti chi but munhu wandinotoziva kuti ndine vana naye ende pane life mangwana inodarika pamwe pasina vana but mangwana tichada kumhoresana ndikauya panapa ndikatanga kutaura bhedhi zvaatori handifunga kuti zvinoshanda hama dzake dzichava hama dzangu because ndine vana tichazoenda ikoko nekuda kwevana saka ndikauya panapa ndikatanga kufumura kuti akazondidai akandidai ndenge nditori benzi ende ndinotenda kuti ndenge network yake iri kuita ichitiza guys, network yake it's running away, iri kuita ichibaleka network yake. Hello? Yeah, madzoka. Hello? Madzoka. Ndosaka ndati, yes, ndosaka ndati sisi ndichikuonai. Ndofunga munoziva pamakatonetsana na podcast. Ndini ndakatouya ndikati ndokumbira ruregerero kana muchiri kuremember mine mamwe madiaries. So ndinokumbira kubvunza, what is your point? Point yenye vamuti Edi yanga iri? Ndati ndoda kuclarifya kuti handina kunotaura zita rake saka zvata hamuna henyu kutaura zita rake directly hazvadzi but kana muchitsiurwa namwe vanobvumai hazvadzi hamuna kutaura directly but you spoke indirectly hazvadzi and everybody ndosaka taka munhu wese agona kutobata kuti you were talking about podcast. No. Munhu akabata izvozvo zvakafanira kuti baba vangu vakavan'anga inini ndikaenda makatira interview aigona kufuma mangwana achiita another video ari kumvura igototaura because ndakataura those spirits zvinokupa mare but mangwana zvinokutorera zvinokudestroy. Which spirits are just which spirits dzamuri kureva inini dzamaitaura dzinokupa mare dzokutorera dzemanjusu? Yes, ndaitaura zvinhu zvemanjusu saka please tete ndofunga inini handitokwanisi kuramba ndichitaura zvezvamuri kufunga kuti ini handiteerere kana kuti chii handipo ndamai vevana vangu ende ndinomurespekta because of Junior naAngel. Send a request to podcast. Yes. Inini manjusu adona nditoka ikirnitsa. I wanted to ask kuti kumanjusu ari kutaura pavakaenda kuNigeria vanga vachiita zvechechi vana. Vanga vachiita zvechechi pavakaenda kuNigeria. Saka manjusu saka kuNigeria vanga vaenda kunotora manjusu here. Podcast Eda. Podcast Eda tuone kana singa Eda, let me call you. Because toda kubvunza mubvunzo. Hi podcast. Na tapazwa ari kujamba kuti handina kutaura zita, handina kutaura nezvako chichi hameno maikimi wataurwa. Saka handiti wazviona sometimes wanga uchingovhunduka kuti he chichi musani munhu uyu wanga uchingovhunduka.
sisimeni nesingavunduke Mm. munhu anoziva munhu waagara naye. Yes. This person is a narcissist and is a manipulator. Mm. Ndakudze kuti pakadedzwa dare mukanzi mugare apa anogona kutokuchinjira nyaya mukatosara maakusaidi kwake imimi. All right. Why is he blaming my Kim in all this? My Kim ndishamwari yangu. Sisimeri pamba pedu panga pasasasvike shamwari yangu. Panga pasasvike hama dzake kana kuti dzangu. Mukunzwa. A narcissist anokubvisira ma-friends, anokubvisira hama. If my family were to come here kana kuti family yake vaikuudzai. Aikuudza kuti mai vangu vanokuvenga. Hanzvadzi dzangu dzinokuvenga. Kuti usawirane navo. Tanga takutovaziva zvedu. Ogouya munina wangu handidi kumuona. Ninga handidi kumuona. All right. We know all those signs. Signs a narcissist and a narcissistic behavior. Like he interface sekuti arakweni pamuri kuita nezvabati buritsira proof. Mati buritsira proof yekuti atina yedu pokano naye kana kuti kudini. I just have a few questions myself. Semona uya akataurawo tingovhunza nditi. Your husband keeps talking about the kingdom. And what kingdom is he talking about? Ndakutonzwisisawo ndofunga ndatobvunza mucomment section panga achitaura because kavaifana kupa elaborate vonyatso explainer because vanhu vachasara vachingoti naona vamwe vanga kutonyora ngapambira chimere kuti murume yane nyaya dzainadzo ndodzinoita manipulate narcissist izvozvo. Ndauda kutoziva kuti kingdom yari kutaura kuti voice ranga richitaura iro handikwanisa kupindurana naro ivoice randinoziva mukingdom. Which kingdom? Okay, all right. Let me rephrase my question. So, we are women and we are standing with you. We are right behind you. At the same time, you also understand and but we want you to be honest with us. And my sister, this is the guy that you were staying with. And this guy, you alone were but you remember, ndikatenga mota dzakawanda ukatsanangura matekero akaita mota. Even murume wako uyu ex-husband yako, he said kuti pane pakaita line motikari muyadi dzakapaka mumba pachibikwa mari. Anditi mabikira maita mari ayaya mashandira vanhu. Anditi pane here semurume nemukadzi even pamakasepa noti munogona kuti uita zvakaita kuti zvangu but muri mumba chete. Ati pane here kwamakamboenda mukanobata something maybe zvokuti anozodai because mirandipedze Precious, because honestly speaking andika inini hangu ndakazvimirira sameri kudai ndikada kunyatso kufunga all corners ndichita think out of the box andika kuti nditi murume uyu baba vevana vako handiti akuramba chingotsikira nyaya yekuti kingdom inini ndiri kukonfesa zvandairarama inini aikontrezvishuwa ndikutaura zvandairarama inini zvandakabuda mazviri ndatendeuka then ndosara futi ndine question mark ipapo. Hanimona ndosaka ndikakubvunza iwewe kuti hapana here pamwe pavakaenda nemurume maybe muchinosimbisa business renyu kana kunova zvinongoitwa izvo vanhu vakaona nemabhizinesi anongozviita kana kungoendawo kunoti muri kuzama kuti muitewo mari somewhere else. Handina meni. The only gathering yandaienda inyika yandakaenda ndofunga ndabvokudza ekuseri pai. The only gathering yandakaenda pakataurwa issue yemudzimu pandiri handitika ndokwatakaenda and my family was there. Zvinogadzirwa issue yemudzimu pandiri handiti handina kumwe kwandakamboenda navo chiri two tichizi tiri kunofambira zvakati kana tiri kunofambira zvakati handina. Pamakaenda kuNigeria imimi handika your reason for you to see that prophet yakaidei because ndifunga ndaexplaina andikaenda kuNigeria ndaisanga kutomboita zvechivanhu iwo ndozviziva kuti wangachita zvechechi ipapo but makaenda kuNigeria handitika mira nditaura zvakataurwa nemurume wako. Murume wako akataura nyaya yekuti pane shiripiti rakaitika ipapo remwana anonzi akazvarwa handiti 2 minutes kudii iye akazviona handika akabva taungisana newe kuti pano panoitwa mashiripiti kupodcast kwakataura izvozvo pano panoitwa mashiripiti handisi kuona chokwadi pakurohwa fecha pano zvinhu zviri staged handika iwe uya pano ukazvitaura kuti akanetsana futi maenda kuNigeria ikoko ane mumamood handimaona so I think akataura zviri kuitika pano pandisi kuwirirana nazvo handimaona so your intentions you going there
makamaenda kunodini kungonoona profeti ava yakati mamaenda kunoita sei makatosangana nemamwe mapastas anga aripo kureva kuti tina kutotapfungwa zvedu zviri deep mira bochkat tina kutotapfungwa zvedu zviri deep vose mabvumirana makataura umouku kuti takasangana nemapastas akawanda akabva kuzimbabwe zvichireva kuti mapastas anoenda they go there for something handiti it's either powers oro kunotsvaga mari oro whatever handika ini nangavaenda kunoite Sister Mary, we cannot say people go there for powers because hakuna kana power ratakambonopiwa kana chakauya chachinja patiri. Ndofunga kana paine vafundisi paplatform avanokudzai kana kuri kuti iwewe unoinspire na TB Joshua kana unoinspire na Magaya kana una any man of God anokuinspire anditika unotoenda kunoattenda maservice ake kune anonzi spiritual fathers kana tiri kusaidire kuchurch anditika unokotora munhu kuti I want this person to be my spiritual father wotanga kutoenda kumaservice kwake asutoriwo munhu waMwari ndo mayendera takaita pandakasangana navo inini vakatonditiwo ini ndokosviro kuti prophet Jeremiah vave spiritual father vangu ndekusheya kuti ndokuendawo sei anditika saka takatoenda kunoattenda a church conference not kuti takaenda kuti pane patikanovharirwa tiri tu naprofeti ivavo hatina kana patikambosangana navo one on one kudai tikagara pasi profeti vacho hatitomborina zvemiracle izvo handiti ndofunga mukaenda pamaplatform vavanga TB Joshua naprofeti Jeremiah vanhu vakawanda handitika panotobuditswa mamiracle anenge achitobuditswa achinzi mwana atozvarwa munhu apinda mulabor handitika zvekuti ifeki kana kuti chakati inini handina kumbozvitsvaga ine handambozvitarisa because ini ndakandaenda kuchechi. Right, both Carter, let me quote your words. Let me quote your words. Let me quote your words. Auntie, we are 100% with you, and I'm going to pass my comment kuna journalist straight based on violence, ne abuse, ne kuzoita kupanda manipulation kaitao. And one, kuti aita sokungi akabuda mumba because but we all know kuti akadzingwa zveshiwa ndo katra protection order. That one we are with you 100%. Haina kana two ways and tukutobira no enda tiskuranga. He was anga chikutomesa up ne brains ako achitamba onewa chikutawo zvanoita chikuhurira chidini ukasvika pakuti enough is enough. But pane pasiri kunyatsojeka. I quote your words. Takatumirwa mari $2,000 kubva kuNigeria. Ikatumirwa kune umwe pastor ari Cape Town. This is all involving my pastors, right? Kuti tiende kuna pastor vawanga usati wamboona because pekutanga watiwo wakaenda uchida kuna pastor TB Joshua. But let me say depend kana ndichauri. Ukaenda kuna prophet vekufa Joshua ukatadza kuvaona because kune protocol yaitwa yangosina kuita then ukati pana kuti ndingoenda mahara rega ndiende kwa prophet ava ndinoona ukabva waenda kwa prophet one time andika ndikekutanga ukati ukazoenda kechiti wanende murume wako vakutumira maflight ticket mari inokwana $2,000 you are going there for the second time kune vanhu vanoenda ma5 times 6 times andika why were you so special kuti vakutumire 2,000 iwewe kuti uya kuno conference for that later? Let me answer. I was not so special because andautumidzirwa mari ndega. Remember, ndofunga ndanarrata issue iyi. Ndikati patakaenda pekutanga vakati servants of God vese varipo. I'm going to sponsor my airplane tickets enyu ekuti mite sei muuye kuno pa conference chaitwa ma foreigners ese vauya kunoku I'm going to sponsor saka andisiri ndega ende service yoyo ndanga ndinori link nayo maitoona ma servants of God from all other countries vachitotenda ndofunga mbakisa prophet Jeremiah vanchita ma service vanoti vachipa vanhu maricha sei vachitotenda ma flight tickets vakanga vatotengerwa saka I'm not the one kuti akanza itwa special ndinda kutumirwa ma-flight tickets no but it's a thing yakatotirwa kuma servants of God ese anditika saka ndakatozokommunicate kuti I'm coming with my husband I'm now married anditika takatotumirwa tiende chese not kuti something special chakangonzi iwe ndiwachiri kutumira mari pachechi yese no because andina encounter yandakamboita one on one navo but vakangoti vanhu vese vauya kuchechi anditika musiya manyoresa mazita enyu vanhu vekuchechi office because munganiwandirwa ndo vachacommunicata nemi then mozotumirwa mari dzema-flight tickets. Okay, I quote zvawataura nditi tasvika kuNigeria murume wangu akatanga kuti ndiri kuona zvinhu zviri panapa zvisina kujeka andika
On that one, I give Dunamis his credit. Ini ndikutaura chokwadi ndakazvimirira. I give credit pana Dunamis ipapo. Akaona zvinhu zvanga zvisiri kuenderana. Semunhu panguva yakakamira pachokwadi. Mamuchakutanga kudana napo. Botaura kuti mamuchakubva kudana namuchakubva kutata makadana 2 months. Mamusati patombekana 7 months makudana. So munhu tongoti munhu angakamira pachokwadi. Aona zvinhu zvisina kumira mushe. Abva akuudza kuti ndaona zvinhu zvisina kumira mushe pano pari kustagwa mamiracles. Pari kuitika zvinhu zviri fake. Andika zvobva zvasvika kuna prophet apa. Prophet calls you guys. Bobva vati kuti imimi kana baba inu musiri kuirana nezviri kuitwa pano. Rovai pasi musiye zvepano. Andika is the person that you are calling your spiritual father. Anditi iwewe izvinhu zvakadai zvichiitika. Andika wakazvitora sei ende murume wako aive wrong here apa? No, he was not wrong. Ndifunga chero mukavabvunza. Ndakachovataurira ndikati mukuona tisauya nemaflight tickets hatina dzimwe mari dzatinadzo. Anditika no matter taona zvataona but ngachingoshingirire chite sei ndege yeflight isvike tidzokere kupi tidzokere kumusha kana pane chatichadiscussa chatichataura tozotaura kaita sei tisisiri munyika medu tabuda munyika munomu handina kana pandakatombovashora kana pandakatombovabhlema handitika kuti maona kuti ndezvefeki vari kustaja mamiracles handitika because mazuva we were together handitika naisa ndatomboona kana any weakness pavari yekuti ndaigona kuvaopoza or anything panga pastorina but ndakatongovataura ndikati bosi ndambotaura pai ndanareta pai ndikati bosi vakati vodedza mno maprofeti ekuzimbabwe tikatomboidhibheta nyaya yacho yese tiri pamwe chete handitika pamaprofeti atanga tinawo vedu isusu vekunyika vedu wani ndiye akatobuda akatonyoripota uku zvatanga tichitodiscasa tiri mupi tiri murumbi imwe chete kuti pana pavangotedzwa mamiracles handiti mukuona not kuti ndini ndakabuda but one of the prophets because iye anenge aine machitendero kwaitenda isu tazosara tiri tu ndikati handimukonga zvechitadedzwa handitika ngatisiyanei nenyaya idzi timire mameeting tiri papi tiri panapa tingogara tishingire flight ticket yedu ite sei isvike tidzokere kuzimbabwe. Okay, alright, tikunzwa zvautsanangura ndikuda kuzvite clear kuvanhu handitika then let's go panyaya yebasa renyu ramaiita. Anditi maita basa renyu iwewe nemurume wako achizvimiririra from the word go. Tafadzwa was not a prophet. Apo I stand my ground and I stand my word. Ndakazvimiririra. I'm not attacking you guys but I'm just saying the truth. Tafadzwa was never a prophet. Ndichitera interview yake nezuro. Tafadzwa akati ini ndaide ndichingori munhu aive nechurch. Anga ari munhu ana zvechechi hake munhu anga angori nechechi achimira achita zvokuparidza muchechi achidini anga asiri prophet. Tafadzwa started chero pakauya chechi kwako anoti ndakangopinda muchechi ndikagara kumasure ndikakuona uchiparidza ndikatonakirwa neshoko rawaiparidza ndikanamatidzoka kusvika ndazodiniwo ndazonyenga bhebhi anditi all of a sudden ave newe you were the prophet and tichitanga futi pekutanga Precious, you were not a prophet. Me, my friend, you were a preacher. Wangandifundisa Precious, you were not a prophet. No. Kana pane vanhu vekuchechi kwangu mukomeseka nokuudzai. I was a prophetess, ndaitoprofiters, ndaita. Okay, all right. No, Mira. Let me rephrase. Yes, sorry. You were a prophetess. Zveku Pentecostal. Sorry. You were a prophet. Zveku Pentecostal. Wanga usiri prophetess anobata hari achipfeka magemenzi red kana kuti white. Andika. Tikazongoonera Tafadzwa makupfeka magemenzi white nehari makuprofita. Tafadzwa kwaone kuchiprofita ichi. Akatwana upi? Chiprofita Tafadzwa akatwana kupi? Because Tafadzwa is not a prophet. Tafadzwa is not a prophet. He was never a prophet. Yes. He was never a prophet. Yes. But ivo kutaura pavaiita nditika I remember pavakauya vaitori nevana ivavo vakanga vainavo ainzi Izi naTaku. I took them in my house vachitouya kuchechi kana pane vangatenge chechi navo vandoziva handitika saka ivo vaiti zvoni ndinoita prophets but asanga ndamboprofita vanhu ndakamira muchechi but ndinoprofita munhu ndakaita sei ndakagara navo pasi zvokuti tichitaura 1 on 1 handiti ndikatovati kana muchiprofita munhu makagara pasi muchiita 1 on 1 saka sei musingakwanise kuprofita munhu mupi muchechi handitika ndikatovati zvoni mamwe masevhisi handitika chitomboprofitai muchechi muchitomira muchiprofita handiti because mukapiwa prophets mukaramba makanyarara hapana zvazvinoshanda saka kuti mugrowe spiritually you should have the confidence to prophesy people muchechi mune vamwe vanhu handiti ndokutanga kwavakaita ikoko. Right, saka how did you switch from
being a pastor, a prophetess, one Pentecostal, we know how the prophetess, the Pentecostal prophesies. Who introduced you Kwari? Who introduced you Kuma Givens a red, ne white podcast? Make sense. As we make sense out because the podcast, the Nakutraga de Shapuk Dash. Wanga who prophet of Pentecostal, we went. Yes. Who introduced me Kuhari? I cannot say it was introduced to me because in the degree, the bachelor's of theology, they are story in Bible and it's a I would quote my verses in the Tower Jeremiah chapter 19, verse 10, story in Bible. Anditiga ndisakutambosvika kuti vanhu even zvemvura zvokutenda kumvura zvitorimo mubhaibheri tichakumomera kuti Kristu kwacho anditiga zvitorimo futi mubhaibheri because Namani panotorwara nemaperembudzi akaenda kune munhu waMwari iye aitarisira kunoturikwa ruoko but asvika kune munhu waMwari anomutaura kuti maperembudzi ari pauri kuti apere enda unozvinyika mukati memvura anditika saka even zvetsvimbo zvatinobata izvi anditika tisingamirire basically tiri kusaiti rechivanhu kwandamira ndavi mubhaibheri mato zvetsvimbo zvitorimo zvakare ndofunga Moses aitofamba netsvimbo ende tsvimbo yake itsvimbo yekuti aitopirwa ma-instructions naMwari kunzi tsvimbo yako iyi kana uchinge wasvika pakati rova gungwa gumbo rivhurike rova pakati mvura ibude anditika tsvimbo yako iyi iise pasi ichinje kuita nyoka anditika saka tikada kubata even both kuchivamwe nekuchiKristu zvese zvinopinda zvese zvinotokwana ikoko kana muda mavhesi ehari ndichakunyorerai kuWhatsApp kwenyu ndokuratidzai mavhesi ehari mavhesi etsvimbo zvese ndinotoita sei ndinotokuratidzai hatizvirambi hatisi kuti haiwa zvetsvimbo kuti nehari bhaibheri zvirimo here haiwa hatizvirambi because chero vanaAbhurahama vachifamba kabata tsvimbo dzedze but I'm just ndikuti ndikuda kuzama kuclear kuti apa ndikuda kuzama kuti tisvike panyaya iri kubuda nyaya iri kunetsa pandeku mira ndikutsvaka kucomment section nyaya iri kunetsa pandekuromba handi muri kuona iyi yese ichis clear yekuti murume uyu akada kumanipulate kuti uyu akaurigwa zvokuti akatoshinga kusvika pakasvika but nyaya iri kutendera iri kunyanya kunetsa ndekuromba handiti saka as the host ndakubvunzawo kuti alright hari pawanga uri kuchechi why didn't you use hari uri kuchechi kwanga ushandira muchiita mubuilding why didn't you use hari nguva iyoyo nemagarments nemasvimbo mukabvunza vanhu vekuchechi vanotokuudzai tine maservice atoitoita maaltar mukaenda kuwall kwangu kanzi pressure zvakama mukanotera kubva kumashure ndine maservice ataitoita maaltar breaking service ataitoshandisa hari pataitoita maaltar breaking taitoshandisa hari even kutobva kuchechi handina kushandisa hari ndakuchivanhu hari yakatotanga kushanda ende mukatonotarisa iyayo kana paine vanhu vekuchechi vanondikupurira maaltar breaking service taitopfeka magemens ewhite ndora ndaitoshandisa maaltar breaking service ndotoshandisa hari iyoyo saka hari haina kuzotanga kushanda nekuti ndabva kuchechi yakatanga ende mukatarisa even mapasta mazhinji vanotoshandisa hari for deliverance service kana vachiita maaltar breaking service okay aiwa tiri kunzwisisa we want to understand as much as ndichiunderstandawo vanhu vanenge vachidiwo vachiunderstandawo handii ndizvo vanenge vachiunderstandawo saka now the biggest question the main question I think everyone akamirira ndeyekuti makangoswitcha from kuchiprofita maagogo maambuya makun'anga sisimeli inini handingati ndakaswitcha anditika inini nditori munhu ane chivanhu asi ndakanga ndisingazive kuti ndine chivanhu ndofunga kukura kwangu ndakakura mukabvunza namama wangu anokudzai ndakakura ndiri munhu wekuti ndaitorota hope baba vangu vaitondipa maswitsi handitika vachiti usazokanganwe nhamba dzaunenge warota ndaipa baba vangu nhamba dzemabhiza vachinotamba mabhiza vachive vakatenga nyama mumba I grew up like that but ndisingazive kuti ndine chivanhu saka ndakangofunga kuti ingori gift iri pandiri
Anditika ndaita gift iri pandiri inini chandakazoita ndakangononanga kuchechi because ndichingoti ndine calling iri pandiri but ndisingazive kuti ndine chivanhu chiri papi chiri pandiri saka mukuzofamba hongu ndakanotanga ndakamira kusaidi rechechi anditika ndatanga ndiri kusaidi rechechi pane zvinhu zvakazoitika mukati meupenyu muri kunzwa ndakatanga kuchirota hope because pandiri pana sekuru namuchembere muri kunzwa ndatanga kurota hope ndakatanga kurota hope ndichiratidzwa madzisekuru vangu nanhasi mukandibvunza mazita nasekuru vangu kusvika kusekuru vechi5 vanobuda pandiri ndinokutsanangurirai muri kunzwa ndatanga kurota hope ndakangoti ihope handiti then hanzvadzi yangu inini hanzvadzi yangu anonditeedzera akapa mumwe munhu lift mumota apa munhu lift mumota zvikanzi ndikona mine akatonzi kana achitobvuma hanzvadzi akandogona kutouya palive achigotokuudzai why I translated kubva kuprophetess kuenda kuchivanhu zvikanzi munobvuma kuti nditaurewo nemi here pane zvandaoneswa but ndazviona pahanzvadzi yenyu ndaratidzwa mine hanzvadzi anoita zveufundisi but hanzvadzi yenyu zvinhu zvake zvakamuomera anofanira kugamuchira chivanhu chiri paari nekuti hakuna munhu anoita mufundisi asina chivanhu chekudzinza rake zvino munhu anozokumbirirwa kuti amire ari kusaidhi rekuchechi asi patori nechivanhu chinenge chitoripo hanzvadzi yangu it took him 1 month kuti andinyengerere achingonditi hanzvadzi chimbogadzisa zvinhu zviri kutaurwa izvi ndikatombomurambira because inini ndani ataka zvemudzimu sisimeli ndanga ndisingade kuzvinzwa ndaitorowa madeclaration in the mighty name of Jesus zvemudzimu handitodi kuzvinzwa ndichiataka hanzvadzi yangu andinyengera ndipanazoti ngauye munhu yeye ndimuone muri kunzwa ngauye munhu yeye ndite sei ndimuone zveshuwa munhu yeye akauya akatiuya kumba abva angowaridza ende mukadzi abva towaridza jira pasi abva achigarai apa zvikanzi handina chimwe chandiri kuda ndipewo mvura ipachekumba menyu mvura yabva yatora ndipewo raisi remumba menyu abva atotora abva andimwaya zvikanzi sori zvenyu muchazorakidzwa rekodi noti vanhu vazokurekodhai zvinenge zvichiitika kuti mutende zviri papi zviri pandiri zveshuwa vakandirekodha mudzimu ukabuda ukataura muri kunzwa mudzimu wabuda ukataura paye zvikanzi munofanira kuti muite sei mucharota hope vari pamuri vachakurotesai machira munofanira kutenga because hamutengeswe machira nasahwira kana vachinge vakurotesai handitika ndochizokubatsirai kuti chizadzikisa dare ramunenge maita sei ramunenge marota mega because mudzimu haufaniri kuita wekuudzirwa kana kuti wekuudzwa nzitenga jira rakati handiti muri kuona manje ende hanzvadzi yangu mwana wamai vangu nevana vamai vangu vanondipupurira namai vangu nababa vangu vanondipupurira nyaya ndiri kutaura panapa no hatisi kuzviramba but ini ndichikubvunza ndinechibvunzira necomment section and we are trying to clear everything in the end kuti uite clear yes so ndinogona kutobvunza zvandoziya handiona ndogona kutobvunza zvandoziya but ndinotobvunzira futi comment section inenge nechi madoubt kuti iwe utsanangure wega handisi wazviona saka ndichibvunza kudai soko saka in other words you are actually saying zviprofita zvinofambidzana mweya wacho kazhinji unofambidzana kuchinganga nekuprofita dzokorodza ipapo chivanhu chinofambidzana nechiprofita hakuna munhu anoita zvechiprofita asina dzimu rekumusha kwake thank you dan muchine mubvunzo here ndogara ndichikuudzai handiti kuti mweya iyi mweya hwani inofambidzana mapinduko atika ndaita kubvunza mubvunzo kuti akupinda ichoziva maanza zvinoita vafundisi manje zvinoita vafundisi vanenge vada vari kumachechi inini kana ndiri profesa ndiri kuchechi handikudze nyaya yemudzimu kunzwa ucharamba uchingouya kuchechi uchingochema kuti problem yangu patifanira kuenda kuchivanhu muri kunzwa ndosaka maiona even mubhaibheri mamwe matambudziko aiti akaitika pasi pese pairohwa prayer zvimwe zvaitonzi munhu ngaaende kumvura apa munhu ngaitoitika chakati handiti muri kunzwa but kana takamira semaprofeti tiri kuchechi hatimbofe takakuudzai but secret inoitwa nevafundisi vazhinji vanonogadzirisa chivanhu chavo behind the scenes vagadzirisa chivanhu chavo vobva vakumbirwa kuti takumira tiri kuchechi but behind the scenes vachitonopembedza namasekuru vavo vachitobika doro secretly vakuita zvavanenge vachitoita secretly ikoko vouya muchechi wokuti mudzimu wakaita sei
wakaipa. Hakuna munhu kana profeti, this I'm ready to challenge anyone. Hakuna profeti anoita zvechiprofeti asina chivanhu chekumusha kwake. Mukazonotresa munhu ari kuita zvoprofeti kana basa raari kuita, mukaenda background yemumusha make manga mina sekuru vairapa, manga mina mbuya muchemberi vaita sei vairapa. Saka ndokwa zvinobva ikoko. But munhu anozokumbirirwa kuti ini ndakumira ndiri kusaidhi rechinamato asi achienda behind asinopembedza chivanhu chake. Saka King Tafadzwa paanotaura zveKingdom akutaura Kingdom yechivanhu. Asi indogona kufunga kuti Tafadzwa nezuro painterview akati kubva patakabva kuNigeria vanhu vakatanga kuita maaccidents. Ndozvaakataura. Vanhu vekupi? Ameno kwaitika maaccidents kuti family yekwakwenyu here kana kuti kwake ameno kwakatanga kufa vanhu kuita maaccidents vanhu. Iyoyo ishanda kuinzwa. Maaccidents isusu akatoitika kwedu. Iko kwenyu. Ana kutanga nhasi because ana vamini vangu inini tichitoriva kuprimary kumusha kwedu kwakaita problem yemaaccident, vanhu vaifa nemaaccident kutobva tichiri kuprimary inini ndisati ndatombokura. I remember vamini Edmo vaitambira Dynamos under 17 aya Dynamos, anditi vakadhumwa nemurungu wepaLobos, mazuva idzo paidedzerwa zviziviso paRadio Zimbabwe, anditi vakaita 1 week vari kumochari paHarare Hospital chisingatombozive kuti vari kupi. Tikatozonzwa paRadio kuti pane mwana akapfeka uniform yebhora yekuDynamos, anditi adhumwa nemota, hama dzake ndokuzozikana kwavakaenda. Mufamily medu maitoita maaccident before kubva ndichitori kuprimary inini. Munina wangu inini the fourth born in my mukati meupenyu hwedu ndisati ndatombotanga zvechechi akatoita accident yaipinda New Life Ministries, akatoita accident vachibva kwaMutemwa nekuchechi. Tuda Bismarck akatoflya kuya parufu because anga ari president wemayouth ainzi Linet munina wangu, anditi saka maaccident akaita vanhu vakawanda, anditi chakazoita kuti zvinzi mudzimu utambirwe mukati memusha. Hanzvadzi yangu anonditeera inini, my blood brother, akazoita accident nzamboenda kwese aita accident, mota iyoyo mukaiona it's beyond repair. Vanhu pavakatanga kufamba mukati memusha, handitika vakaudzwa kunzi mudzimu mumusha wakafuratira unofanira kudzoka mukati memusha. Pane mwana musikana anoita zvechifundisi, gamuchirai mudzimu uri paari kuti ukwanise kuprotecta vanhu mukati memusha. Ana mama vakamboti isu tiri vanhu vechechi manje kubika doro, sisi Meli doro rakabikwa panotoni kumba kwedu, muri kunzwa ngoma dzikarira, hosho dzikarira, zvoprofetesi ndikachecha pasaidhi vatoudzwa kuti gamuchirai mudzimu uri papi uri pamwana wenyu kuti maaccident aite sei apere. Saka magamuchira mudzimu uyu iwe semunhu aishandisa hari dzake uchishandisa mvura dzako nemaoiri ako, mishonga yacho wakazotanga kutariswa mushonga. Ndakatanga kuroteswa inini, hakuna dare randinobatsira munhu randisingarote. Kana ndikanzi ndibatsire mudare rekusango ndinotorota ndotoriitiswa inini kuhope ikoko, ndotomuka ndichitoziva ndichitonyora pasi kuti ndaudzwa nzi mushonga wakati. Handina kuita matare ekunotsvaga kuvanhu, handina kuita matare ekuendera kumbari kuti ndikuenda kuna nhindi kunobvunza kuti akati zvese zvandinoshandisa ndinotoudzwa kunzi sizeni inei kuri kuya vanhu vakavharwa mari, tsvaga mushonga wakati wauchiona pamunhu iyeye unofungaidza achitaura ishu yemari yake. Kuri kuya sizeni inei kuri kuya vanhu vane matambudziko emudzimba, tsvaga chakati chaunomupa. Saka inini ndiri munhu anotorota kugara nekugara, ende izvezvi zvatowese nekuti ndakatogamuchira chivanhu chacho. Okay, saka Tafadzwa papazuva apfuura painzi Tafadzwa akupenga, akapenga here shishu? Meli Tafadzwa nakupenga. Tafadzwa munhu angasina platform, handiti kana kungotaura zvangu izvi ndizvo zvandafanira kutaura kuti ndakangonzwa nevamwe vanhu vakaita sei vakandiudza. Tafadzwa munhu angasina platform, pamwe akangoona kuti kwakanyarara, inini handisikuitawo noise ndikuita sei. Munhu aida platform, he went and paid kuti aisirwe post yekunge akupenga, kuti post ichange yaseculator, handiti post yaseculator kuitira numbers ozoita kunge adedzwa kulive. Yanga iri publicity stunt. Alright, yanga iri publicity stunt. Alright, because I wanted to understand kuti kana achipenga saka akapengeswa nei. Aiwa akapenga. Asi kama akadzoka imimi kuNigeria uko, are you sure kuti nokuti zvinoitika munogona kuinitiate musingazivi? Ava nokuNigeria vana kumira musha kuti hamuna zvakasvitwa vanhu ava nanekwa kupai 2000 tukwire muya. Asisi Meli, vanhu vekuNigeria they are givers naturally,
Ndinokuti kana usina kana mari yeoffering pasaidi mnai pasaidi ndokupa mari yeoffering. Kana pamwe vakainishichwa ivo handizive but inini personally ini ndiri munhu wemweya yasismeli hakuna chinoitika kwandiri chachisingaratidzwe handitika hakuna life yese yandinorarama ndinotozviona nezvichauya nezvine zvichiitika. Inini personally I was not initiated and tichitobva ikoko ndakabva tatongoti since murume ari kuti ndekwefeki rega titongosiyana nako hatina kana communication yatikazoita or anything chatikatakura chatikabva nako ikoko hapana. Saka iri nyaya yeinitiation ndofunga vanotokudzai kuti inini mukabvunza vanhu vekugweru ndina prophetess vari mujeri vamwe vakasungwa vari mujeri nenyaya dzechingochani. Takadedzwa kuservice kwavo kugweru ndinemwe post ndakabvita but patone time tichangobva kuroorana inenge kuma 2019 uko vakandidedza kuchechi kwavo kugweru handitika vandidedza kuchechi kwavo takanobhuka guest house iri paraund about 10 of the green so apo pane lodge iri papo ndakatona dunamis toiziva yasaizi asiri zichikopa exactly. Takarara kulodge kuya mukavabvunza vanokuudzai kana vanhu vaipinda kuchechi ikoko vanondipupurira. Takarara kulodge ndakamuka usiku ndikati ndarota prophetess vachiita zveungochani but vaine vanhu ndaitoratidzwa kuti kuchechi kwavo kuri kuzara vanhu vechikadzi because vanhu vechikadzi ava vari kuvashandisa vachirara navo kuti vaone mapowers. Ndikamuka ndikavaudza ndikati ndarota ende ndaratidzwa vanhu vavari kurara navo muchechi. Vakatonditi iwewe hope dzako hadzitenderere hope dzako ndedzechokwadi. Handiti kwanga kutori neservice manheru sisimeli handina kuenda kuservice iyoyo. Uri kunzwa vakandifonera ndikati ndarwara ndikada kuti hope dzodzoke dzikadzoka futi kechi 2 muri kunzwa dzadzoka kechi 2 ndikabva ndadedza vanhu vaive vandanga ndarota vemuchechi muri kunzwa vachiitwa ungochani waivaziva ndakaona paservice takatanga kufirst service yesati ndokwandakavaona saka vangatoratidzwa zvese zvemuchechi imomba ndaratidzwa zvaprofetesi ivavo handiti ndatoratidzwa paipaya vandaudza baba angel handiti ndaraudza baba angel vandadedza hosting team yaprofetesi ndikati ndiri kukumbira kukuonai handitika chavangofunga kuti vane zvavari kuda vane zvandiri kuda vakauya varume nevakadzi vemuchechi vangati ndinokumbirawo mundiregerewo zvinhu zvandichatsaura panapa ndinoziva kuti ndakainvitwa kuchechi kwenyu naprofetesi venyu handitika but ndati ndidedze vanhu vandadedza pano because ndine nyaya dzangaita sei dzandaratidzwa ende hazvina kundiitira zvakanaka and I think it won't be free to my spirit kundidzoke ndichiramba ndichimira mukati mechechi menyu. Kati ndarota hope ndichiratidzwa prophetesi venyu vachirara nevakadzi vemuchechi vanenge vauya muchechi ende vazotanga kutonge vari kuchengera vakadzi vavo kuti vasaroorwe varambe vari masingle handitika. One other lady she bested akatanga kuchema akataura zvese vanga varipo baba injo vanozviziva akatanga kuchema zvikanzi do you know kuti prophetess ari kugara mumba mangu vanotondidya kuzasi uku vanotondiita mukadzi. Vanhu came out vangangoti it's okay vangatooneka ikoko ndikati handichaite sei handisadzokere zvamuchasara muchiita ndakatozoudzwa dzanye yandabva ikoko musikana yavo yakatozogadha courage abva atozoenda kumapurisa kugweru police abva anoripota nyaya iyoyo prophetess ive vakatosungwa vakatongerwa 7 years by then vakatongerwa 7 years ndifunga pamwe zvetokwana this year vakabva vatonovharirwa. Kana paine vanhu vekugweru vari kuona this video vanogona kutondipupurira but zviri zvinhu zvandanga ndakaita sei ndatorota. Saka hakuna chinhu chandinganzi inini ndakainitiatwa ndigotadza kuchiziva izvozvo ndinoramba hakuna hazviiti. kuda kuti hakuna mapawazi amanenge ari mahombe kuda kenyu kana ariko handisati ndaona sisimeri. Ndine vamwe vanhu vanotouya mudare mangu vanotobuditsa. Ndine maincident ekuti kune vamwe baba vakatombouya vaine mubobobo vachisvika vachida kugara ndakatora chimbo yangu abva ndairovera pasi ndairovera pasi vakanditi kwakabva kwamurehwa ndichirovera chimbo yangu pasi ndikati simukai mubude mudare mangu. Zvikanzi ko chii ndakupinda mudare ndikati no hamuna kuya mudare mune zviri pamuri but muchibva pano within 5 minutes muchatumire mavoice note muchitaura zvamunhu zvamanga mavinga. Vakafunga kuti ndiri kujoka ndikatodedza musikana wandishangana nesaura wadza uyauya ndikati vavhurire gedzi vabude vaende vakada kuita nharo vavhurire imbwa
vakabuda vakaenda baba ivavo vachibuda vachienda vakasenda mavoice note vachitanga kutaura zvikanzi uri bolt kacha zveshuwa ndikati chii ndikati chitaureka zvamanga mavinga ndakudzai zvikanzi vatanga kutaura pane vanhu vanga vatondituma kuzodai apa nditori nemubobobo chakati but ndatadza haanotombogara kana parukukwe rwangu akatobuda mudare mangu akatoenda saka handifunge kuti tingasvike pastage yekuinitiate kwasisimeli tigotadza kuziva pamwe zvichazoitikawo zvazvo but for now hazvisati zvaitika. aiwa ndizvo zvinotendwa vari kuna mwana mumubvunza pagaizi ndofunga nyaya mayatsoinzwa achidedemura achitaura musikana zvezvakaita kubva kumasure ende tafadzwa maitiro ako wakaita ungada kuzvijustify ungada kudii but you went and threw Bolt Carter under the bus indirectly ukaenda kupodcast uzoti boys dzinotokusona uchatopesera pakutaura zvisirizvo hauna kufunga wakuzongoti ako zvemafriends zvemachini but honestly speaking kana waienda kupodcast wafangotanga wafunga kuti paunonotaugwa zita rako chinzi Dunamisi panotaugwa Dunamisi plus Bolt Carter handiona plus hanzvadzi muri munhu yenyu ane narcissistic behavior maproof tamaona emacourt order wati nemachii nevasikana vese manhamba ose ndinawo ose ndapiwa ameno kungoti izvi zvamakabvuma hatenyi kubata noti papodcast yacho makabvuma mega kuti maihura zvokutodaro asi maihuriswa nemanjusa makanga maenda kunotora kupi iko kunigeria uko anti mazviona so hatenyi kukutsikirira henyu but musazoita sokuti uyu mukadzi uyu ndiye akakuindisai maive munhurume maikwanisa ngoramba kana maikanga maenda kunoinishita panguva iyoyo maikwanisa ngotaura kuti handinina ini you would stand your ground indozvinamata mwari penyandorarama izvi kwawakuendendesa kuti this is not me maikwanisa kungoramba handimaona hamuzomiriri kana marambana ko pamaigara mese muchidhiraivha motikari idzi malexus aine chii makadi kuchitaura panguva iyoyo kuzobuda makuchitaura nhasi nokuti masiyana tinenge takuti beta x tinenge tatoti beta x pakadaro because pamakanga makagara mese almost 6 years never edera makabuda muchichitaura nhasi nokuti masiyana makuenda kupodcast kunochitaura saka ipapo tiita kuti beta x ndo chokwadi chacho chekwamwari antika chokwadi chako chaiko right pane umwe ane mubvunzo guys pane umwe here ane mubvunzo anda kubvunza how are you feeling now Bolt Carter after wadurura wataura vanhu everything is now open in the air how are you feeling? I feel relieved. Are you sure? Yes. Even pauya baba angel vachitaura kuti handidi kutaura vachiita kunge vari kuzvijustifya inini handimboda kuisa mai vemwana wangu pasi papers you thought acho achitaura zvinhu zvakasiyana siyana how are you feeling now? I feel relieved. Thank you. So kune vanga vachiti waona pana chikuti fesana naye wazviona fesana naye because and I don't think kuti anga achauya akataura anything. I don't think kuti anga akataura anything because wanga paproof and everything ndandichitaridza pangochitaura iwe ndandichitaridza vanhu palive. So I knew and I was very much willing to control it. So I understand kuti nhasi charara zvakanaka. Hakuchina piritsiriya rekiri and everything wauya wataura everything is out there in the open hapasisina zverunyinopa kana kuti kudini kana kuchadzokera papodcast this time I don't think you will go back never hatadzokeri papodcast so you have cleared yourself to the vana vezimbabwe vazvinzwirawo obvious haungazoudzi vanhu zvokutaura zvokufunga nditi vauchasangana nemanegative comments ugosanganawo nemapositive comments ugosanganawo nemanegative comments iyo ino social media unongoiziva asi zvenyuwani but your side is out there and we now know kuti kusiyana kwenyu kwamakaita makasiyana nenyaya dzechihure ndonyaya dzamakasiyana nenyaya dzeabuse kwete dzimwe kana dziripo dzimwe dzinoitwa nevarume nemukadzi mubaya yanga iri secret yenyama ingoitawo semurume nemukadzi but chokwadi chiripo makasiyirana nyaya dzechihure. So yes so vaya vanga vachiti depression mental health takati are you affected in any way? I think I'm okay now. Right, thank you. Ndozvakaichingoda idu izvozvo. So thank you very much Bolt Carter. Tinotenda mainini kana pazongoitawo zvimwe zvatanga munongonditipawo tione kuti zvatangira papi but I think you've cleared yourself. I think handitarisire kuti pane chimwe chingatozoda kuuya kana kuti ndine zvimwe zvandichada kutsanangura zvinodarika izvi. I think ndakungonamata kuti vabvume kusevhwa mapapers tingodembura muchate mumwe nemunhu ongoenda their separate ways and I just want to take this opportunity Sisimeli kuti despite whatever happened in the past you became like a sister to me
handitika you became like a sister. Ndifunga ndatoya kwamuri ndikati sisimeli makangoposta koma ndotanga manzwo side rangu handitika and you were very welcoming handitika mukandipawo platform yenyu matosiya kubikira murume wenyu matosiya vana venyu matosiya zvamanga muchida kuti muite handitika tinongoti Mwari ngavangokukomborerai nezvamandiitira mukati mezuva ranhasi. I was able to vent out and face my abuser. At least now ndakutofilawo zviri nani ndokwanisa kuti ndinoita sei ndinorara nometa vanhu vakazondijaja kana vakataura zvakawanda, but ndinongotaura kuti the greatest are also human. We are not immune to problems, and hazvireve kuti kana ndasangana nedambudziko handikwanisi kukubatsira dambudziko rako kuti ripere. Kune vamwe vanhu vandakatobatsirawo vanotofara neni. Panoenda kunobatsirwa vanhu, mumwe doctor anogona kuita operation pamunhu sisimeri yoita successful, the same doctor oita operation pane mumwe munhu yoita unsuccessful. Zvinotoitika even mukubatsira vanhu. Mumwe munhu anenge asingatogoni kuti bhotya takandiitira zvakati, asi mumwe munhu anenge achitonyumutsa kuti ndakaenda nesemudambudziko harina kundiitira. Saka zvinhu zvinosanganikwa nazvo. Kana paine anofila kuti akaofendwa neni kana kuti aofendwa neni in any way, ndoda kungoti chingondiregerera iwo sisimeli. Thank you so much. Izve zvichiro ndikapinda mumastreets handisisina any problem nemi yekuti ndichati kuti sisimeli vanozondituka zvakati kuti vachapiwa information nerweseri. Ndofunga nyaya dzangu ndangodzitaurira ndega. Kana panga achazoda kudzishandisa against me, kana panga achazoda kuya paplatform akiti chakati bot katakabuda merege chakati, ndofunga it's now in the open. The whole world know now kuti I'm now a single mother of 4. Saka right. Thank you so much. No, thank you very much, Gogo. Move neusiku wakanaka. All right. All right, sharp. Right, guys. Kune vari kubvunza kuti kwai kugamuchirwa kumati kudii kwai kuoneswa imari munoenda kupeji kwavo ndokwamunoenda kupeji kwavo ndokwamunoenda munobvunza kuti imari ikoko isati zizve kuti whatever munoenda kumapeji kwako munobvunza ndika but rangu rasagwa ne13%. I'm going to take 3 people vanoda kungotaura zvadataura fonai nekurumidza but isati rapera. Fonai nekukurumidza but isati rapera. 3 people vanoda kufona fonai nekukurumidza but isati rapera. Guys, tibai matofona fast nekukurumidza. Tifonai fast. Tifonai fast. Toda kutaura something handichika. Hello dear. Hello, Sister. Mushe kanjani? Right. Yeah, this is heartbreaking to listen to such kind of abuse. And it's unfortunate that, now with social media, zvinobva zvatongobuda pasocial media pachikerere, kudhara vanhu vaingoseparata zvichipera zvakadaro. Zvinongorwadza kuti women have to come out now and justify zvinhu zvinenge zvataurwa nevarume. Why did he first go to social media? Ndinoona kuti munhu anenge achida kunonyadzisa because iye asiyiwa, because we all know no man wants to be left. Saka anenge achida kunorwadzisa mumwe munhu amunzwise pain here. And as a woman sometimes unenge wakabata zvinhu zvakawanda uchichengeta inside usingadi kutaura, wozotauriswa nemacircumstance. Yes, people can judge and say zvazvodai, but kutaura chokwadi, from listening from the beginning, this is painful. Kuti munhu you enjoy such pain, even if kunzi she's older, chero kunzi zvaita sei, why akuzobudisa zvinhu nhasi zvinenge zvakanaka vachifara zvazviri right. Panga achimutorera mari achitengesa mota achimubatsira achimira naye zvazviri right. Pazosvika nhasi pakubudisa zvinhu zvamunenge muchiita as husband and wife muchidanana, zviri wrong izvozvo. Anyway, tinotenda nepodcast kuti tinoteerera tichidzidza zvinhu zvakadai zvinongorwadzawo kuti vanhu tinosiyafanana pansi because of circumstances that are not even necessary. Kana tiri murudo kuti ngatidanane, kana zviperi zvakanaka, not this. Zvinongorwadza because yes, there's children. I know sometimes it's not necessary kuti tigarire vana. Let's start from there, or to forgive infidelity, because this is what happens. You get abused because somebody thinks you are weak. Because even the way you would answer the wife, that is wrong if you are married. You choose to be married to one person. But because I see this woman on social media, and whatever she does, that's her business, that's her powers. Thank you very much, Kola. Yes, thank you very much, Maita Basa. Thank you very much, Kola. Thank you. 1 minute, guys. 1 minute, guys. Hello, Kola.
Yeah. Hi. Oh, sorry. Am I not on live? You're on live. All right. Okay. I will wait for my turn. It's your turn. You can talk. That's why you are in now. Oh, hi, Siswele. Thank you so much. I just want to say just one thing. Tafazwa, go to work, okay? And unoshada sezvinoita vana vevamwe. Hakuna kushandisa mwana wemumwe munhu uchiti wewe ndiri mudiki 38 years wakura stereki nevana 4+ vamwe hobo vakangozadza mumastreets. Go to work. Stop copying. Munhu wese wakasangana naye voutkacha ukamona ari prophetess ukazvitoo prophet. Wakaona iwewe pachishandiswa hari wangu kushandisa hari semavidhiyo ako kumvuroko. Okay, you can't do that. Stop abusing people. Go to work. And that backs up face one. What is it? Those are true ngotaura chete so women's conference. Thank you very much. Good night. All right, thank you very much. Right. Okay, let me call back Ashamba for now. Hello? Yes, could you say? Mashumanana kuna tafadzwa kuti tafadzwa ngaasiyane nabhuti. He is an adult. If he had something to say kana anga asingade ngadai akaramba whether zvakaitika kana kuti hazvina kuitika. And hugs to both. We as women tonight. Amen. Thank you very much. All I want to say. Thank you very much. Right, guys. But rangu rakupera. Ini nangu ndoda kungotaura nyaya, ndoda kungotaura in closing. Ndoda kungotaura kuti anyway chagai mwari achawanikwa. Ndoda kungotaura mashoko ekungoti bolt cutter anzani tafadzwa live your life and siyana neku abuse munhu nevana vako kana usingakwanisi you went to church chimira kuite zvechechi chega kuchechi kunodzidziswa rudo kunotaurwa nyaya yekuregerera chirega kuramba chiteki namai vevana vako handiti because mune vana handitika mune vana chiita zvawakatendeuka. That is good. I even credit ndakupa. I gave you credit on that kuti wakaita zvakanaka. You saw zvinhu zvavo iwaita zvemuchechi yamo chaimo. You saw zvinhu zvakanga sikapa kuitika ukazvitaura ukadecide that I want to go back pana Mwari ukaenda kunomira pana Mwari. Mwari wakuitire zvakanaka kuhanzvadzi. Handidei nandrini iwewe just for the sake of peace handika kuti unamate zvakanaka. Ndaitsvaga kana kuhama chako chako kwete kuti muudzokedzane ugadzise paite runyararo pakati pako neex-wife kuti unamate zvakanaka nokuti kana uchinamata chete as long as paine animosity iripo haumbonamati zvakanaka. Handitoona 2 ndobva ndachizongotaura kuti anyway ngatitsvagei Mwari tinamate Mwari chaiyi. Handikatati ngatitsvagei tinamate Mwari. Mwari hatambiwi naye. Ngatige kutasanganisa Mwari nezvimwe zvinhu zvisina nebasa risasikana because zvinodzoka it will backfire. Shamu yacho kana youya hamuikwanisi. Ende kana munototaura kuti makaroiwa mukanotsvaga zvinhu zvisipo kana mati takuita ngatimirei panzvimbo toita hedu zvatinenge tichita takamira panzvimbo zvaMwari. Zvinhu izvi tu izvi handifungi kuti tinoda kunodaidzwa Mwari chaiko chaiko. Handifungi kuti tinosanganisa. I don't know maybe ndakato anzi zvamataita ndorudo. Oh, thank you Ajat. I don't know kuti kuti ndikukanganisa here kana kuti I don't know kuti ndakasara here. I don't know. But kana tati takutsvaga Mwari ngatitsvagei Mwari muyende muzvokwadi tinyatsokumira panzvimbo chaipo titi Mwari here we are. Handika Mwari vatichengete, Mwari vativhise, tiri vatanzi tese. Mwari vabvise zvakaipa mukati moupenyu hwedu. Mwari vabvise zvipo zvatinobata mukati moupenyu hwedu kana zvatakabata in secret zvatisingadi kuti vanhu vazive. Mwari dei vatisunungura deliverance chaiyo. Mwari vatisunungura tifambe munzira yavo. The riches they come and go. I think the word of God will always be there nekusingaperi. Andimona zvinhu zvenyika zvinouya zvinobatika zvinouya zvichidarika asi soko raMwari rinogara nekusingaperi. Ngatimirei panzvimbo. Mwari havasanganiswi nezvimwe zvinhu zvisina nebasa guys. Hatitambira Mwari tichisvika ipapo. Andimona. So newawa ndinongoti newa ndinongoti hangu ndasvika pakuguma kweshow ndakuda kuti ndidini baba vadoramba kubika zvachose zvakaoma guys. Manje ndasotana nenzara handibiki. Andimona. Saka ndakuinda unodi kuti ndichingodai ndide kunovata pakada kumabasa tosangana mangwana handitika Mwari vanoti ndiri Mwari ane godo. Neshoko rangu zveshuwa vanoti ndiri Mwari ane godo. Vane godo Mwari havatombodi kusanganiswa nezvimwe zvinhu mufunge. Hameno pamwe ndiri wrong.
handizivi hanganzi kuchivanhu kuna Mwari. No, handina kumboti tikusanganisa kutaura zvechivanhu ini, handina kumbotaura nyaya dzechivanhu. You are now mixing things. I never said ndati ngatirege kusanganisa Mwari nezvimwe zvinhu. Handitika ngatirege, kana kune vanoziva vakati changamu vanobata statement rangu randiri kutaura. Handiti ngatirege kusanganisa kuti tinoti Mwari tichiziva tine zvimwe zvinhu zvatinenge takabata kuseri. That's what I'm trying to say. Toti tikushandisa zvinhu zvaMwari, but mweya iri kutaura tichiudza vanhu haisi mweya waMwari. Handina kumbotaura zvechivanhu, ndimi makutotaura nyaya dzechivanhu. I never talk about chivanhu because tiri vanhu vatema, chivanhu chicho chiriko. Ndiri kutaura nyaya yeMwari, yevanhu vaMwari. Maprofita mazhinji kozvinanomira achiti tiri kunamatira vanhu, tiri kudai, but mapowers ndiwo ari kubva kuNigeria. Ndo vatiri kutaura. Vanouya vachiti Mwari vakasanganisa nezvavakanopiwa kuti vabate vauye vaise kuvanhu. Saka zvinoda mudhayari akati changamu anobata zvandai ndichitaura. Handiti mazviona. Handina kumbotaura nyaya dzechivanhu. I never said taura nyaya dzechivanhu. Handiti. So Mwari wakuitire zvakanaka guys. Murare mushe. Tosangana mangwana. Zuva rovira. Tichindirira mberi nelife yedu. Todzoka mangwana neyayo maprofita akazara muZimbabwe. Handika vari kuuya vachita minana nemashiripiti. Asi vanenge vabuda napanaijapa vakatopiwa, vane maringi havanawo, vane maringi, vane macheni. Mumacheni mune mapowers arimo, obva vamira kumberi vachitaura kuti we are delivering you, vachikubata musoro. That's what I'm saying. Handiti maona. What a book, guys.